I'm gonna miss you, baby. Giving all the love I feel for you. Nothing could me change my point of view. You and me. Muta tsakafurisa guys. Sotombonya tsokuona mera chobeta zvokuwaipa. Muta yafurisa. Iro 1 hour 10 minutes zanamira hapo muta yabva yafurisa kudai. Hi guys, ina mastriti muri kubvira guys. Guys, andiri zvibvira zvangu gym guys. Ndobva kugym. Aiwa. Matindizva zvokutambe. Ndobva zvangu gym ndatingokuseresa kuti komaswera sei. Maswera sei kwasikana? Taakuda kupinda ma 10 days. Vanhu vopedza kupedza gore zvichidai. Kochiko. Nabidwe. Zvandisiri kutonyatso kuona apa ndinakana magirazi angu ari kuri. Ndinocho nodhumira mota dzaba. Na magirazi. Hi guys, muri seiko? Ndati ngani kumhoro sei? Ndikati nayi Mwari, gore zvariri kupera mangwana. Vanhu voda kupinda mu 2025, 2026 nehondo. Guys. Tikuda kutanga fasting isasa kuchidzira edu atirege. Kuchidzira atingatsorege edu kuti wodzviteme ifambe. Anoti zvepa Facebook ndizvo kutara serious here aiwa zvedu. Ish, vanhu vapakasira umana manje ndopinda sei? Manje kana uchindipakira pagedhe guys saka ndifana kuita sei? Kana mna kandipakira pamberi pegedhe chep saka ndifana kuita sei? Come on guys, kana ndimiwo guys, mna kandipakira pamberi pegedhe. Pano pane road yekuti ndipinde, pano zati pane road yekuti ndipinde saka ndifana kuita sei? Zvakangooma hazvo guys. Hands my guru. My dead. My kind of person ukuta kukwenyedzera ka. Ukuta kuzuzurudza kukwenyedzera kuti zviyatso ku spice haiwa kufindiswe pa Facebook kutamba. Nami guys kana munhu andivharira saka ndopinda sei nayi. Guys, munhu akaita kumira pagedhe pangu chapo saka ndinoita kuti ndopinda sei papa. Hainde zvakaoma hazvo guys. Kujairira vanhu kauku. Wonai guys, kuita kumira pagedhe pangu chakumira munhu. Reverse iko zvino. Reverse. Because ndamuridzira bera zvakangoipa so. Unochimbomira pagedhe pemunhu kuti zviite sei? Kuita kundivhara mai mwana kuita kumira pagedhe pangu. Saka kana wandimira pagedhe pangu saka indopinda sei? Iwe wamira pagedhe pangu ini ndochipinda sei? Mira guys. Akaita kundimbana mai mwana, kuita kundimbanda. Kuita zvokutopinda nchisenerera. Tongo chakwehera. Inzwai. Haimuri kuwati kuringa. Kuita kuchema. Boza akaita kundimbanya mai mwana. Zvakaoma. Do parking dzekunoita dzi guys. Ndapinda zvonotsurudu. Ndapinda. Guys, kani mbobisa ngekiri. Mbobisana. Maswera seiko asikana. Maswera seiko. Team Diaries muri sei. Muri seiko guys. Ko headboard zaita seiko. Chiko chiri kuitika naye widiwe. Apa manje pari kuita kunetsana mai Jeremiah na Bruno. Haipindiriki nyaya yacho guys. Zvipindi haipindiriki. Kungomirawo kure guys. Ndakasa message kwa pa ndina mai yangu ndinotsvagawo. Ndinofa aswaisa rini kana waisa nhasi andiziwesa rini message yacho. Nay guys. Muri kuionawo sei kukwira ikatimboita 10 minutes. Timbotaura. Magona ndiripo zvangu andindi kubasa saka ndainde zvangu tobva zvangu gym. Kuimbokwira ika guys nakobva kubasa ndikati ku gym straight. 1 hour yangu ndiri gym. Kochimbokwira iwo zve guys timboona kuti haufa. Hanzi nesuro. Alright, dzokorodza kuisa tuone. Kwai vanonodherera regai kubatsira munhu kana muchizoda kuti mutaure. Tinozvati inoda izodi kuti tiongorere ngati itaure ina suppose mangati tisingadi kutaura nyaya dzakadai idzi. Hani munoona. Mangati tisingadi kutaura nyaya dzakadai. We are going in night. We are going in night. Worupinda night. Aiwa indabva kosha.
tabvako zvino guys ka ndaswera mai drew aswera say guys zvinenge zvifanwa kuti ani zvoti sipana pa diaries tifa tione sana nyaya inhasi because mangwana tinge tine dzedu zokutoda kuzvichenesa mangwana tichida kuzviclear guys kudurura kuconfessa kuregererana saka tingazoda kudzokera ere panyaya iyi guys kudzokera shure kunai kudzokera shure kauko hatidi kudzokera shure Mabati kedu by me head body. People are getting it wrong. But munoziva chinonetsaka mirai ndikudzei guys. Munoona chinonetsa pama content creators gai ndikudzei chokwadi. Pama content creators apa guys ndinenya kupinda nemoyo. Ndakudzei chokwadi. Anzitanisa Pamela nasi ndofunga wadzifambira sendasvika kwako nasi. Ndichamubva kujim ndangobva kubasangana kujima sendasvika kwako. Ndofunga wafamba ma updates ndomuona kwako kaiwe Pamela. Saka ukasatoposta unenge wakatondirasisa kana ndiriseni because time yekumema ndiye ndisitori nandozati kwa Pamela ndiwana ma updates. Hanimona. Saka munoona chinonetsa nyaya iyi guys ka regai ndikudzei chokwadi. Nyaya dzama content creators iyi ani munoti vari kudai so zvavari kuita izvi. Unobva watora side manje. Mangwana ona vachitomaketirana vachipanana maheadboard. Iwe wapinda nemoyo. Muri kuona zvinoitika pa social media. Ndo game repa social media. Unobva wapinda nemoyo. Mangwana ona vatoti vangu vachipushana. Mangwana vakutomaketirana. Noti zvinhu zvemacontent creators ndezvekupushana pushana. Mangwana unogona kuona vanotogona kuti vaisolva kuseri nhasi. Iwe wapinda nemoyo. Munoona pane nyaya. Ndosaka mwana ichichingotambira pakati. Hanimona. Techingokwenyedzera tikarumira uku torumira uku. Because nyaya dzepa social media ndodziziva guys. Nyaya dzepa social media ndodziziva. Mangwana munoona chipanana ma headboard. Mangwana munoona achitoseka munoona akutonyora kuti ndaimotenga masofa kwa Bruno. Iwe wangu achiundurana nasi. Imi matora side pamwe watoblockwa. Guys, unenge watoblockwa. Wablockwa kune imwe side aucharigoni kuno mazani block kukavhulokwa kuvhura munhu kunonetsa muziya. Ukavhera wablockwa kuunblocka kunonetsa because haichisina option yekuti inokupa pekusuggestare munhu. Hanimona. Saka it's a long shot ku unblocka munhu. Ukatoona wablockwa kutogara kublock view. Ai unblock zvekumanje kwakachinjwa ma settings. Saka ndo pane problem yangu ipapo. Animazviona. So anzo wakatoblocka na maijedza. But maijedza avana vakabloka nerina Bruno. Inyaya ndiya Bruno na maijedza nditi. Maijedza vakabloka nerina Bruno havana. Hanimona Bruno ndi businessman. Mangwana munogona kumuona vachitomaketa. Andi muri kuona. Mangwana munogona kuona vachitomaketa. Ndo zvinoita pa social media manje. Hanza mai aiwa Cecilia nyaya haisi yamaititi sha. Nyaya regai kupinza maititi apa. Nyaya haisi yamaititi. Nyaya ndi ya Bruno na maijedza. Hani ndo vane nyaya. Ndo vane nyaya ka. Bruno na maijedza ndo vane nyaya dzavo. Andi mashona. Saka pano unetsa kuti ndinoda kumira ndakadai because mangwana unonyara wablockwa. Hauchagoni kunoona zvinenge zvonakidza wablockwa. Comment section tambai pakati. Tambai chamunyurududu muri pakati. Mashuwa munoblockwa. Mablockwa kuti nyaya dzaopisa muchagoni kuinda. Block vuma zona isisiri easy. Hanimona. Asi maijiremai vapindura ka. Vapindura muzati ndaenda kunokomenda kuti maijiremai vapindura because kudebheni kwavaichema. Vachiti ina ndigoni kupindura ndochemedza vachiti ndochemedza mu social media ndigoni makoments anondichemedza. Hanimona. Vachitonzi nanikikiri vachinzi na Louisa pindurai mufa kudzidzira kuzvimirira. Ndosaka muno ndati mapindura makugona kupindura. Andichi mashona because vaiti ndochemedzwa. Anzanga bashanda andizozivi hangu guys ndoti andizivi kuti kwamaiti kwanyegwa kuti I don't know but chokwadi chiripo ndechekuti inini panyaya kutara chokwadi kandimbopindiri ndechichingotambira pakati nechingorumira kwose just because nyazi dzonetsa zvemacontent creators izvi. Asi musi uno guys maivava pano imi muchipenga kuti atiri kuona swagasi kuseri azouya ndozogumiginowa here handiwogoni kumiginowa kana azouya. Hanimaona mucomment section mimi muchimutuka anenge arimo handimadzoona nyaya dzacho. Saka zvonetsa handimaona zvinonetsa zvenyaya idzi. Kwanzi vari kutsaka sendaona ka vabudisa maksi saka yaipa kana kwani masincho saka yaipa
saka ina handizi aura ndasina kuzviona ndiri kujimu zve ina kuguma papost yekutanga yayanzi threesome vakatiwo kudiwo vakanyora kuti chii hamene zvanyorawo pananokomenda ndo pandaguma zve paya ndazoenda kujimu. But nyaya yacho guys inongondishamisawo ndoda kuvhunza ini ava uyu Bruno zvaanga achitukana tichituka isi chimtu vanhu vese tichimutuka pasocial media nhasi ndiye anga achitiraka nhasi ndiye atipa content hani maona taswera tichirira naBruno koma ijidza vazopinda papi vapinda papi apa my drew andisati ndaziva ndisati ndaona machatsi but indoda kutaura zvinhu zvandaona antika ndoda kutaura zvinhu zvandaona anditaura zvasa ndaona anditi Bruno taswera tamuswerera nhasi Bruno isu atipa content because chakuitika regai ndikutsanangurire imimi comment section zviri kuitika mazuva ano Zuka akaisa inonzi content monetization ndaona vamwe vasingatohwisisi zviri kuitika patenge tichikurumira kwese paya vana vasi kuhwisisa zviri kuitika chega ndikubatsirei commentators anditika Zuka akaisa inonzi content monetization zvichireva kuti achabhadha mapeji ari kuvhugwa ese iko zvino peji redu hombe riya haribhadhagwi nemacontent monetization rinobhadhara rakazvimirira malive aro robhadhara rakazvimirira mavidhio aro robhadhara zvino iyi inonzi content monetization Zuka anobhadhara zvese all inclusive kureva kuti ndikatoona nyaya iri kupisa ndinofanira kutomhanya nayo hanimaona because iwayo macomments acho anenge achitobhadhara hani muri kuona paya patita dzimwe nyaya titora atipindiri because taiziva kuti isusu tinodla kupeji hombe deta tine peji redu hombe ratakadeactivate kwezvinoriya tikadai tiri kutongomoti ayo isusu ta mavideos nemalive because rakaputika zvokuti rinobhadhara malive zvisingaiti nemavideos zvino iri ratiri rinobhadhara everything including macomments amuri kukanda izvozvi hani maona including nyaya dziri macomments saka muri kuona kuti even seka hangu ndaona Ethers anyora kuti zvaizvozvi tiri kungoita uya zonke Ethers anyora kudaro kuti tiri kuita uya zonke zveshuwa hani maona nokuti content monetization kunenge kuchingopisa chero chawatora unenge uchingopisa as long as uri creative chete hani maona handichakazotidaro because chinenge chatendera rakawanda ungochicreatawo zvaunozvicreatawo ukanda chinotodhuka animona inonzi content monetization saka mtona kuti chero nechango tinongouyawo nacho kuti tauraitiwe pfungwa dzenyu animona because pamuchanotaurira uko uri kunosiya bhegi ikoko saka ndinongoiunza pano zvemutaurira pano saka chaitika kuti vanhu noti nyaya yanga iri yaBruno tichitisora naBruno wedu nhasi tichifamba naye Bruno animudza kuti mwana wangu tasora naye tichifamba naye isu hedu tichenamai yake tichiwanza tichifaisa hedu zvemapeji edu ko maijeri vazopinda papi ndo pane nyaya yangu handizozivi kuti zvafamba sei kaibva kwayajoni isati ndambozviona isu asi guys ndoda kuvhunza hangu edhibhodhi yaBruno ngaticho anza exactly zvekomenda karuko makomenti ndo andakagarira panozve andisati ndazoziva huseriousness hwacho Cecilia Mai Junior but ndozvandiri kuti kwai vari kuti unajeriko but ivo Mai Jeremiah kana makanditarisa Mai Jeremiah yanzi yatengwa naMai Jeremiah vachiita mecontent ndo pacho ndiri kuona kuti zvafamba sei kuti Mai Jeremiah vazopinda vari piko ivo vambouya pano tivabvunza kuti kweyo zvafamba sei mapinda sei panyaya obviously kuti vachanyarira zvichaitika kuti vachanyarira iko zvino hazvichaiti votongofunga kuti tinokutongotukana vachinda anenge aneta achanyarira ake asi zvatanga sei ndikutaka kuedha one keeping up with Lisa. I'm trying to aid you. I mean, ungoti aiding me and try kutonza kubva macomments to. Try kuda comment kwende kuita kumanya chaiko. Uipi? Iri kutiza omana. Comment yako yainda. Already. Mai Jeremiah vanakuhakira vaisa post vachista advertising company maedibhodhi yavo then Bruno akabva apindira zve3some no nekuti atende vangozvisirawo post yavo iri kuramba kuedha kiri keeping up with Lisa. I'm trying to aid kuramba vangozvisirawo post yavo ndobva wangu mujaya ahakira okay
handa kuziva saka zvandinetsa kuti kove vapinda papi vakwana papi zvazvandinetsa. Okay, saka nyaya iyi iri tricky. Anhu choda kuedha musuda kwamusugona kukwira imi. Saka nyaya iri tricky guys. Iri tricky saka todiko guys, vanhu vongoramba chundurana iyi. Mai Jeremiah vane content monetization, musakangane. Mai Jeremiah vane content monetization, vagadzirwa napamini content monetization. Saka izvozvi muchinokomera vari kudhura bhegi. Musakangane ipapo. Ndosaka mana ndaenda kunoita zvangu macomments angu ekutojoka ndichikuchidzira because vane content monetization. Vane content monetization Mai Jeremiah yakagadzirwa nababa munini vanogadzira mapeji edu. Ndio vakati vaisira content monetization iyo. Vanayo. Saka handihozivi hangu kuti this is serious now kuti Bruno azongohakirawo paisa Mai Jerry post kana zvafamba sei hangu handihozivi. Kwiraitiwe pfungwa dzenyu guys, tongofambisa mangwana hatidi kudzokera kutaura nyaya idzi. Mangwana toda kuita dzekuenda mberi forward guys, but ndorambokubvunzaiwo imimi guys. Saka muri kuwila kuti 2026 tinofanira kupinda muna 2026 vanhu vachitukana zvisina nebasa izvi, asi zvakasara here zvokutukana izvi? I want to ask you guys, mangomba zviri kuramba kukwidza apa foni yamunosifona ndo yandiri kuchadza kuti life imwe yacho iri mubhegi zvino ine private number. Ndingapina private number pa inenge yatozara kuvanhu yakwirawo. Hello dear Sisimele muri sei? ndiri boy ndiri sei? Mai Jeremiah vatanga vadhisa havana kungo advertise that business re ameno FMD furniture seri vatanga vanyora something comment yekuto disa Bruno. That's why Bruno has retaliated. It's not like vaisa comment vachingo advertise zviri normal. Vatotanga vaisa masas ekudhisa dhisa. Okay, alright. Alright, no. Aiwa tiri kunzwisisa iwanzi umborani kwa tibvireiwe tisu tiri kutoanalyze titori macontent creator tikwanire auzi tine content monetization iwe. Comment aunyerere kuda zvokuda kusatisana neunhu zvidi. Tisi vana mbuya veFacebook. Tirege tingokomenta asi guys. Saka apa ndoda kuvhunza inini guys. Saka 2026 vanhu vari kutongopinda zvichaizvi. Tichitotukana ndizvo. Mene muri kuzvionawo sei? Hi dear. Hi, Hello Kola. Yes Kola, zviri sei? Hello. Yes Alright. dear. Hello. Ndichiti zvoni mai anzani zvataura naKola uyu handisi Mai Jeremiah vaisa post yavo about my headboards like yes she's a content creator nditi vanoita zvavanoda like everyone zvanga zviita macontent creator ese vachiita maskits emaheadboards yaBruno vachiseka handisi. Saka I think nyaya yaBruno abva abatira about paya pakaita nyaya dzaMai Jeremiah paya handisi Mai Jeremiah vakazoenda kunga unobatsirana naLoveness chichi if I still remember ndobva zvakabhowa vana Bruno if you still remember. Saka vanga vagara vakatomakana vanhu Amakola vakaita mudzitovedza weda paya pavakasonda. Okay. Alright. Yeah. Saka vanhu ava Bruno naMai Jeremiah vanga vagara vakamakana fongo handimona. Alright. Saka panyaya kare iyaya handisi. Saka zvakabva zvazoita kuti ndopanhasi pavazotanga naMai Jeremiah vakauya vachiadvertisa maheadboards avo after Bruno akusekwa nevamwe kuti headboard yavo yakaita senge Thompson. Then ndopatangira nyaya. Asi naiwe Kola, headboard iya yakaita senge Thompson here yaKola. Taurawo muono wako, headboard iya yakaita senge Thompson here. Iwaiwonawo sei? Aiwa, inhangu zvachokwadi headboard yakashata ya handikunyepera. Hameno zvaingori. Aiwa ingori fana. Hameno zvingori. Maybe nejakarasi iri muroom macho. Hameno, ini unozati chi? Headboard iya haina kushata. Headboard iya yakanaka asi kuti mubhedha uri pasi. Inoda mubhedha uri pamusoro. Headboard iya yakutara chokwadi kandadziona pane vanhu vakati wandei vari kuzima bana headboard iya. Ichisobuda zviri shutu. Handiziviwo kuti kuda haina
maybe haina kunaka. nemaziblankets anga akaisiwa between one this century hayi kusangorongedzwa chete unonzi chii kusaisa zvamunoita izvo kupepeta zvimathrow over chichii zviya but ndagara ndichiisiwa michimbotaurawo muri sei sisi Mary? Inini ndoda kungotaurawo zvandawo panhasi because we all know zvaiitika kumashure totaura nyaya yanhasi yamuka ichipisa inini nezvakazopinda mai Jeremiah handiti inini zvandaona ndezvokuti Bruno amuka achitukwa handiti achitukirwa headboard yake so mai Jeremiah vazoisa post papost yavaisa vachiadvhesa havana kungoita post yekuadvertisa cheta paine mazishoko ndobva paisosiwa zita rekambani kuzasi mashoko aya it was directed to Bruno so ndo papinda mai Jeremiah apa and then pazopinda mai Titi ndepekuti mai Jeremiah vatsiurwa mucomment section kunzi don't burn the bridges that once fed you ndobva zvikanzi which bridges it was cowed so ndopapinda mai Titi pabuda zvewedhire cult because mai Titi vanga vasiri kuzosara apa because she wants help here as well because ndo vanhu vacho Bruno namai Titi vakamira navo panguva yacho asiwo ipapo ini ndoda kutaura hangu muono wangu ndakazvimiririrawo ndoda kutaura asi guys ndozati pane timu mai Jeremiah pane timu Bruno handitika ini ndiri pakati handiti nokuti Bruno mwana wangu handitika ende mai Jeremiah ndakambovaonawo kawani tambohlawo navo tikamwa tose doro handiti maona saka ndichangomira hangu pakati nokuti handisi kunzichuza side handisi kuchuza side ndiri kungopa kungopesvedzera handiti kuti dhirama rinakidzai nhasi mangwana towana kupinda pana 31 zvakanaka edu tichita nyaya dzedu ndingope asiwo ndichida kutaura chokwadi ndakazvimira guys musandishutenyu handitika mukandishutenyu hazvina basa memuchungu munongonyora makomenti munditukira makomenti kuitira kuconnect monetization chokwadi chiripo ndechekutiwo ndichida kutaura chokwadi ndakazvimiririra handitika mai Jeremiah vakabatsirwa handiti panguva yavanga vari pasasi vakabatsirwa zvechokwadi ndofunga ndakamboita vhidhiyo mazuva apfuura yanga isiri vhidhiyo yavo noti nyaya ndasingazichabuda ndaingoitawo vhidhiyo yekubhena mabridges ndofunga matora manzwi angu mumuromo vhidhiyo iripo ndakatoita kusura suro handiti kuti sometimes tinawo vanhu vakatibetsera paupenyu ngatiregei kuramba tichingodai vakabetserwa zvatakaona zvechokwadi handiti maona zvekutiwo vabetserwa kudarowo handi maona zvinhu zvavo panguva yavanga vari pasi zvinhu zvavo zvikatomboitawo zviri stable asiwo vabetserwawo kudaro fallout yavo ndakaona vachiita mavhidhiyo vari vese zvinhu zvichitofaya handizosiya kuti fallout yavo yakabvira papi asiwo vabetserwawo kudaro guys kana tabetsera vanhu toramba here tichingofamba tichingoimba nokuti ndiri pakati kaini saka ndobata kwose tinofamba here tichingoramba tichingoimba kwese kuti takakubetsera paya takazokubetsera kana kuti tikabetsera totokangamwa do you know kuti pano padiary chep vanhu takabetsera tichavazivisa kuti toona chituka mazitichi emi ufunge ako vanhu takabetsera tichovazivi ende vamwe vadzoki nefeedback ende hatizvitarisi because takabetsera from the heart tikatongoenda saka ipo papa imi munopaonawo sei ngativei fair guys hatisi kuda vanhu vanotukana admin block vanhu vanotukana toda kuti tionesane handimaona kuti saka panapa pasocial media panapa indikaita dambudziko ndopanga kutya here kwesora ndedambudziko because vakandibetsera mangwana mufamba chidini vachinditukawo handi asiwo inini wacho ndabetserwawo futi handimaona ndodenha futi ndabetserwa wacho ndodenhawo futi handichaappreciatiwo vanhu vakandidiwo vakandidhonzawo pana ndiri on my lowest handimaona saka pakati ndiri pakatini nyaya iri both sides imi muri kupaonawo sei vasikana muripo tauraitiwe inini zvangu like ndinomablema vese mai Jeremiah naBruno handitinoona because Bruno akabatsirawo according nekunzwirawo tsitsi isituation yange namai Jeremiah nditi officially asingazofaniri kutaura kuti ndakambokubata ndakaupa couch rangu chichi mai Jeremiah vanga vasingazofaniri kutaurawo zvinhu zvakashata iti bhosi vakabatsirwa paipai madhezi enyaya dzavo paipai vanga pakashata paipai exactly ndosaka tiri pakati handimaona toda kuti tizame kutaurira tese handimaona zvokuti even chero kuri kuti mai Jeremiah vanga vachiita content monetization vanayo handimaona kana kuti vanga vari vane unfinished business handimaona naBruno handisika zvekuzoti kautiwo handi zvakangofanira kuti uroyi handinoona iwe dhiri dhipo ende iwo Bruno chingoti pakutukana iwo Bruno kuti achivaudza zvokuti Theresa mudziya nokuti vamwe inenge doriwo trauma yekuti vanhu angatry kudiwo kukangamwawo nezvayo
saka mino timi munopaonawo sei? Taurai muono wenyu. Pakashata because mai Jeremiah nguva yaya vanga vari panguva yakaoma, nguva yechimbetu chaiyo. Murangarira kuti vaitrolwa nevanhu vese vachitukwa nevarume, but vanhu vakaedzawo kumira navo. I don't know hangu zvakazoitika kumberi kuti vachizoramba vachiwirirana, I don't know. But naBruno ndoziva kuti yanga iri nyaya yekuti mai Jeremiah vakazoenda kunana Loveness vachida kunobatsirwa, ndopakagumbuka Bruno, ndozvandoziva. Then mai Titi vazoakira pakuti vanga vasina kutaura rekuti cult chero dai ndingave mununiwa hangu pafeya wedhe kuti cult zvakafanira kuti muroyi, handiti unoona ipapo pamashoko apa rurimi apa mashoko pakunyora apa ipapo ndopavatadza mai nengini. Otherwise mai Titi vanga vasina kumbotenga nyaya iyi Bruno nauyu pavanga vachinesana, vanga vakangonyarara then vazopinzira. Fonde yangu yane 1% maimbopo modo wangu andaenda. Inini I agree what Sismeli is saying. Sismeli wakabatsira vanhu vakawanda, handitika kana wabatsira munhu you don't have to come back and remind munhu yeye ndakambokubatsira, saka don't voice up kana pane chinhu chisina kufadza chanofanira kuti utaure nezvacho. Kana wabatsira munhu, batsira munhu, forget and smile, delete that person, handitika kana munhu achizokurangarira kana kusakurangarira, forget about that person. You don't have to come back and remind that person kuti ndakambokubatsira, that was very wrong. Ndozvandatoitirawo life yangu kuti that was very wrong. You cannot keep reminding that person kuti Sismeli ndakambokupa $100 mashoto wane bhazi kuchienda kumesina ndikakubhadharira mabhegi enyu. So what? But guys, reality ndofona ndoshandisa, musafone paWhatsApp because ndofona ndoshandisa. So mukafona inobva yadzima life mutongokwira. Guys, Kola, do you need to remind me every day kuti ndakakubatsira saka? No, it's not kuti mai uyu vanga vachiremindwa every day, handimona. But iwewe says ndiri munhu inini wondiudza kuti it was called wakandibatsira nekuti yanga iri cult, wanga uri un'anga, ndakabatsirwa neuroyi. Guys, chero ndichinzi hanzi zvona I mustn't talk about it. Of which nguva idzi zvakasimbotaurwa nyaya iyi. But iwe kuti uzoti uyu kubatsirwa kwanga uchindituka futi uiti muroyi. Guys, ngative honest, ngative real. Right. Taurai tinzwe. Ngative real. Taurai ndotoda kudza mumwe, taurai tinzwe. Ini chero ndanga ndiri ini chero. Guys, zvekuti ndokubatsira hatifaniri kuramba tichireminder kuti ndakakubatsira nditi, but iwo semunhu akabatsirwa just know your boundaries. Iye angopedzera nakunetsana naBruno zvavanga vachingoisana muzvimaningina nditi. Because Bruno anga asina bhosi kuti ari kuda kauchi rangu. I don't remember chinyora izvozvo. Zvekuzotiwo vakabatsirana nditi, vakabatsirwa mai vai pavanga vari munyakanyaka. Ende zvanga zvisingambotaurwa futi before kuti vari kuti takakubatsira but zvanga zvakangonyararwa nekuti vangoda kuti takabatsirana pachedu, handiti sevanhukadzi. But ivo vanga vasingazofaniri kutaura mashoko akadaro. It's very wrong of her. NaBruno guys, but ifoni inenge tonetsa ipapa ndotoda kukwidza pane 10 marequest, but kuti ndi accept ari kuramba kuaccepta because hameno chichiri kuitika. I don't know what's going on. Pari kuti tange pane munhu ari kukwira but hapana munhu ari kukwira. So ndizvi kuti zviri kutofamba sei baba. Mira nditira kuedha from the comment section tione. Maybe ndo zvingatoita kuti ndi guest andimukona zvandikureva. Right yakuita. Taura kokona regatinzwa wamataura ina undataura muono wangu kuti pese both sides kuri kubhaizika, honestly. Kubhaizika both sides not kuti azvinzo zvinoti nekuti ndakakubatsira saka ufanira kuzokomplaina kuti wazvitaurire nekuti ndakambokuba inonzi chii nekuti zvoni ndakakubatsira you did it neuyu yako kundibatsira, saka anything chandofanira kutaura unofanira kungonyarara. Come on guys, let's be real. Hakuna zvinhu zvakadaro, pana Jesu panyika panapa. Okay. Right. Hapana Jesu panyika panapa. Foni kai kunditina mashura cheni. Zvanga zviri zveuroyi.
Azviko. Right. Khola vapinda hello timbonzwawo muono wenyu. Sisimeli makadini. Zviripo zvangu vayo. Aiwa tichitaura chokwadi ka tombosiya past kuti hanzi Sisimeli vakambonditi zvakati. Tichitaura according kune nyaya yaitika. Ini Hello, Sisimeli. ndoona Hi sokuti dear. Yes. Right, Jeremiah is wrong. Pavaona post yaiya yekuti Bruno ari kusekwa. Ivo vaita wrong timing yekuadvertisawo maheadboard. And also pavanyora zvavanyora, it was directed kumunhu zvokuti even nyange usina kuudzwa waitoona kuti this thing is directed kune munhu. Vaita wrong timing. Ipapo she needs to accept kuti no, ndiri wrong. Vanga vasingafanirwi kuposta that thing nekuda kwokuti headboard yanga ichitrenda. Muri panzwisisa. Saka obvious vanhu vaitozongonova-ataka kuti sei madai mananga Bruno. Achihoro. Hold on Khola. Achihoro mona makukanganisa mainini. Makukanganisa pakugara sevanhu venyama munin'ina wangu rikatitsiurane. Hatidaro munin'ina wangu kuti manzi Jeremiah vana vakabatira futi ko kuti avabatsire vanhu had options to say yes or no. That's wrong, my sister. That's wrong, achihoro. Pane pasocial media, if I see you ukauya uchita ndamagets, tinotokubatsira. Not kuti watibatsira futi. Tinotobatsira because uri umwe wedu hauna magetsi. Wesi still panguva yaunenge uri pacrisis church iyo. Handika of course hatina unenge usina kubatsira futi, but isusu nemoyo tinotoona kuti umwe wedu ari panguva yakaomarika tikunyurure. Andiwana tinokunyurura. Zvino tikazoti mangwana takubatsira obva wati ndakubatsirai futi kaini, ipapo tinenge takutokanganisa. Mangwana tinokanganisira mukubatsirwa. Kungokuedza murudo munin'ina ipapo. Tinenge tatokanganisa. Because paya panga pakashata panyaya yaJeremiah yaya, but vakachuza kuvabatsira kuenda kuside kwavo kuti vaonewo at least peace. Because vanhu vese vaivatuka vachivati hure zvikasodini handisi mukuona. Vakavabatsira nemoyo wavo nekunzwirana. Noti kuti hanzi vanga vafoswa kunzi izvo nevanga vabatsira futi. That's unfair. Right. Saka ndoda kuzo. Hello Khola taurako. Mina ngithi una Jeremiah, she's very wrong, auntie. Ube advertiser that furniture for that company. Waqala ukudisa uBruno, auntie. Nxa kade efuna uku-advertiser, she was supposed to concentrate on the advertising rather than ukudisa uBruno first. And I think uBruno laye phakathi vele kade alakho. Yes, people were dissing him left, right and center. Kwasekufika una Jeremiah. I'm trying to aid you kuramba sethi man. Kwasekufika una Jeremiah akwazi vele ukuthi ungani ule grudge laye, auntie. Waseqalisa ukukhuluma kubi ukuthi out of all the people, I feel like that's what he thought, ukuthi out of all the people ngakunceda when everyone wayekuthethisa esenzani namhla nguwe osungenza so. I'm not saying I'm defending uBruno, but maybe he was hurt ukuthi namuhla vele ndiyari kurira mu social media, auntie. So kufika lona Jeremiah wamncedayo wamnika amasofa nalawo kuthiwa uhlala kiwo. Sefika emdisela i-headboard efanana lamasofa nalawo ahlalayo, of which una Jeremiah bekungamelanga ayenze njalo. Bekumele nje concentrate on her side of advertising i-furniture. Then ukuzokhuluma about i-cult, she's very, very wrong khonapho. Yikho unaThithi la esefike wazongenela wazokhipha lama-screenshot lawa awakhiphileyo ukuthi yena lo Bruno bamnceda ngesikhathi abantu bemthethisa ku-social media. That's my 2 cents. But mina ngifuna ukubuza Khola. Can we not see or again on another, or let's use another angle? Like I'm coming with another angle. Is it possible ukuthi una Jeremiah maybe akabonanga le into kade yenzakala vele wapo nguposter vele kanti then something like a coincidence? Can we not say so? No, I feel like ubonile angeke kube coincidence ukuthi adise indlela amdise ngayo kukanti vele abantu lapha bayabhebha behleka i-headboard ka Bruno. Amboni kuyi-coincidence Sisimeli, bekumele laphana sebemngenele nguBruno bekumele axolise ukuthi I didn't know, but yena wasekufaka umlilo mo, liyabona.
But again, being a content, me, I'm just Dipakati, Antika, I'm just in between. And again, also, my Jeremiah is a single lady, also trying to make a living, right? She's advertising furniture. Did she had to wait? To advertise? Kade ungamelanga ame sisimeli hanti. Eh. Like I said earlier, bekumele a-advertise kungela kudisa Some kind uBruno of phone in phakathi. a noise, guys. Kind of phone in a noise. Kind of phone in a Hayi noise. ayisini. Okay. Lo bekumele advertise ifurniture leyi ayi-advertisayo engadisanga uBruno nxa kade Okay. ngela intention. That's my All thinking right. sisimeli. All right. Yes. Okay. Ngiyabonga. The word this. Okay, I get that. All right. All right. Mana caller pindeko zvino right. Thanks caller. Taura itinzwe. All right. Bye. Caller vapinda taura itinzwe. Sisimeli mwese. Ndiri boka njani? Sorry ndiri kutravela kandira kusvika kumba saka fanira ngine 1% yazodzima paya. What I'm trying to say is imimi Sisimeli makabatsira vanhu vakawanda handisika. Mabatsira vanhu vakawanda. There is no way atakambona musheya panapa muchitukana vanhu makabatsira muchiti zoni wakundibhula seko ndakakubatsira handisika. Kana munhu amakabatsira akafila kuti imimi Sisimeli mukumumbunyikiza mukumudzimbirira ka ane right yekutaura zvinhu zvanotaura handisika. Because ndozvinhu zvaari kufila panguva iyoyo. Mai Jeremiah akabatsirwa hapana akanyora tsamba kuti mai Jeremiah ini ndiri kuyazokubatsira. Vanhu vega vakabatsira mai Jeremiah nemwoyo wavo wese pasina avambunyikidza. Saka at the end of the day ukabatsira munhu nemwoyo wako wese. Isusu always do chiri tinoona chiedza home care, child care. Hatina musa takamboti saka havachandibhondi menje nezita rangu. Kana wabatsira munhu you forget about them. Whatever they do their life, that's none of your business. Because my Jeremiah achiadvertise mwe munhu arikuwana advert warikuvapa mari yekuti mwana waende kuchikoro fees January riri kudiwa. Vanhu vatanga kuwabhula boscot. Kana uriwe my Jeremiah nyarara on what grounds? On what grounds? You cannot bully a person because nobody forced you to have that person. Ramba Lisa yako phone. Sisi kuramba dzimwe dzingopinda yako iramba kuti okay. Mukuzvizwisa Simeli. Ndikuzvinzwa. But iwewe Jineo pakutaura futi musori muningi wangu. Pa social media ndoda kudzidzisa chimwe chinhu wani mufana wangu. Don't take personal. Don't be personal. Kana wakupinda. No. Yes, exactly. Jineo unova personal. Taura zvinhu zviri sei. We are personal kana Jineo. Nuzani makaini chikudaro. Mangwana unongochitira kuti usiye gap rekuti mangwana kana mai Jeremiah akabaya live unonokwira. Bruno akabaya live unonokwira. Antozvoda. Chinzwisisa Simeli chinhu wani chada ndikukudzi. Inini pandakabva magrupu evanhu handiti. If you remember very well zvinhu zvandakataura. Ndinotoposta munhu wese ari kuita zvinhu zvakanaka awana award asina kuwana award ndoposta handitika. Ini ndakashanda neInternational company handiti yeku-UK inoita take note of my vulnerability, inoita take note of my mental health and everything. Mai Jeremiah pakaenza nyaya yake pasocial media, we feel sorry for her. A lot of people havana kumubhilivha kuti ndo zvakaitika whatsoever, we don't care handitika. Inini handambobva ndakapindura nyaya dzamai Jeremiah from day one kana mukandindiziva. Chandakupindura nyaya yamai Jeremiah nhasi ndechekuti pana vanhu vachida kuti kana ari mai Jeremiah ngaanyarare because akabatsirwa handitika. Ndo pandinoda kuzongozama kuti inimi Sisimeli ndikakufondera kuti mukoma wangu ndikuda rent ndaomerwa. Mukandibhadharira rent nhasi handitika. Mukazotaura zvimwe zvinhu asina kufara nazvo tikazvikomenda. Why do you have to come and remind me kuti wakarepwa iwe Jina tikakubatsira tikakubhadhara? Why do you have to remind me of my zvinhu zvakaitika? Iwewe but nai Jineo iwewe wabatsirwa handiti. Waona kuti wabatsirwa panapo. Why do you come and say igroup revaroi? Wabatsirwa. Why did you say that? Wabatsirwa. Zvataurika kupi zvekuti group revaroi? Kana zvinhu zvazoitwa zecult zvinorevei? Hello? Zvanzi izvoni itwa zecult naivo mai Jeremiah. Vose na Bruno varesha ipapo. Uyu waresha pakuti cult. Bruno waresha pakuti zvematsirisamo. Vose ipapo varesha avo.
kutaura chokwadi vose vakanganisa. Chinongoti vanhu vanenge vakutukana, but pakutukana pacho tinoexpecta kuti vanhu titese vanhu vakuru tisiyewo pamangwana, because mumwe anenge achibvawo mutrauma iyoyo yekuitwa zvemathreesome. Hanimaona umwewo zvakare ari kuti cult, umwe anenge achiti takakubatsira nemwoyo wese, nhasi wakuti futizve tiri vanhu vecult takakubatsira, saka mashoka anongobaya both sides, anobaya zvinorwadza zvapana jesu apa zvochinzi ndakakubatsira saka ndofanira kungonyarara chero ukanditadzira uchindiiti hanzi zvoni gurupu revaroi hazvibudi zvezvi. Vatadza wese Bruno namai Jedza vatadza, tiri kunyepa noti kuti hanzi tite mapersonal sezviri kuita ake Jinoyi is just personal nenyaya yekuti akavengana namai Titi naBruno. Manje tatishandisa kushandisa ruvengo tidai kungoanalyza pasina zveruvengo handimaona, because she's not analyzing this girl. Ari kutongo opposite just because ane personal issues ake naBruno na mai Titi. But vanhu vakanganisa vese vatadzirana papa, ndimai Jeremiah vatadza, Bruno atadza kurimainda mai kuti chonyanzi threesome chichi. Mai uyu vangouyawo pakuzoadvertisa vachidzisa Bruno. Ndopatangira nyaya. Pataurwa zita here. Aiwa, panogona kuve pasina kutaurwa zita, but ona dia anditika ari kutukana naBruno anditi obva ati vanhu vobva vati wakabatsirwa, iye obva ati ndakubatsirwa yanga iri cult iya. It's obvious anditi inonzi figurative speech, but tinenge uchitoziva kuti zviri kuenda nepapi. Inonzi beating about the bush, but zvezita hazvo hazvizobudi, but unenge uchitoziva dia uchitoziva because vanhu vakababatsira ndiye Bruno anga asiri ega. Bruno anga ana mai Titi vachipema kuvanhu apa ndina foni namai Jeremiah yakapemewa namai Titi kumafanzi avo, handiti vakashandisa vari kuchinyora kuti izvoni cult. So maybe vakatogara pasofa raBruno okuchina Bruno ngavabhaburane handinoona vose vandenhana wega, but ini chakozondibhuwa nekuti zvoni kuzoti yanzi it was a group of cult. That's not fair. Utonyora utotaipa nefoni yemacult iyoyo babhaizika. Apa vanhu avarituka vatadza vese, Bruno namai Jeremiah vatadza, but pazonyatsokutadzika ndepekupinza munhu anga asiri munyaya. Chero dai anga ari ani waitoreactawo kuti kowa kuti cult, but ndakakubatsira when no everyone was against you, tichinzi mahure akusapotana chichii. Ende kubatsira kwavakaita, it's not like mai Titi ndo vakaenda kuna mai Jeremiah vakanoti ndoda kukubatsira because unenyaya. Ivo mai Jeremiah ndivo vakaenda kuna vakafonera mai Titi vakati munomira nevakadzi uyaiwo mumire neni, asiri akatsvaga mai Jeremiah mai Titi, and vanhu mbva vajambuka mbva varamba kubhilivha nyaya iyi. So pazoonekwa kuti azvishuwachi nyaya yakabhaizika, ndobva vanhu vangozvisiya zvakadaro pasina kutaurwa kunzi mai Jeremiah vainyepa vaibatsira vana vakangoona pabhaizika bva vangonyarara. But pakuzoti uzoti cult kune munhu wakabatsira, foni yauri unyoresa akaipema yautonyoresa kuti cult yakatoipema wakagara. Ipapo kutaura chokwadi zvapo guys, ndakazvimirira hangu ndiri Mother Diaries pano neTeam Diaries ka anyway. Ipapo ndogara ndoda ngoramba chingopa emphasize vakawanda venyu comment section right now, mune zvigumbu nevanhu vakawanda because makabatsira out of a good heart. Vamwe makaburitsa dziri mari chaiko mukapa vanhu kuti mari dziri ku UK munoshanda, and then ndasvikako akatsvaka kubloka. Iwe uri kuchema nemari yako nhasi hauna kuipiwa, handitoona. Umwe wakatora last thing chawangaona choti ndiri kubatsira, then mangwana ubva kuzoti wakatumwa nani iwe kuti undibatsire. Kutaura chokwadi tiri vanhu guys, ngatitaure takamira pachokwadi tiri fair. Handisi kutombina handina hangu Jeremiah ngatisiyei pamangwana. Mai Jeremiah kana uri pano wakateerera mainini zvakwana, it's enough. Ndakaona mai Jeremiah in person anditika I saw mai Jeremiah in person vaichema nemacomments epasocial media tichitoti saka todelita here handimaona. So ipapa vashandisi after this vanenge vakunochema vari one over social media for what? Because kutaura chokwadi tikatarisa mai Jeremiah kwavaigara, and the whole thing kubva pazvakatangira she must be grateful. Pasi kunzi munhu ngaamanikidzwe gasape muono wake, or there's a way yekuratidza kuti uri grateful neway yekutoratidza kuti hazvina basa zvamakanditira. Mira ndichimboona kana makadonha uchakwira toni ndimbotoda kukuedha iri kuramba. Sisi muri vakadii? Ndiri right ankola muri sei? Tiri right.
inini mafungiro angu panyaya iyi ndeyekudayo. Kuna mai Jeremiah I think yanga iri wrong timing. Vanogona kunga vangova advert yavo handiti yavanga vakatobata kana kuti yavatopiwa. Butwo zvabva zvangoitiranawo kuti pane nyaya dzanga dzifinetsa dzeheadboard yaBruno handiti. Saka obvious tichitora from angle yekuna Bruno kwaari inobva yauya vaona mai Jeremiah vari kupi kana varipo ngavaedhe vakwire Kola inzwa. Kola. handisi kuvaona pane ari kuti anzi vamudati vanyarare isisimeli aiwa Kola No. handisi kuti ngavanyarare but apa takutraya kuita situation kuti iite calm down Kola hazvibetse isusu tinoda drama handiona ticharamba tichikuchidzira but ini mai Jeremiah ndakavaona she's not as strong as she portrays pasocial media kutaura chokwadi zvekwamwara zvizvisipora tichitaura zvokana varipo ngavauye ndivaedhe vataure vega ive vakambokudza ipano paDiaries 1 kuti usolva situation kuti ipere because zvicharamba zvichienderera mberi handimaona azvizokuda zvakanaka kutaura chokwadi vari kureva kuti muroyere inini maverengero andazviita nekunzwisisa ndiri kufunga kuti vati caut meaning kuti ndezvekuti ukapinda hauchabudi like in the sense yekuti kana iwo Bruno wakandibatsira handiti hazvirevi kuti inini handichakwanisi even kukomenda pane anything to do with you handichakwanisi kupa maviews angu openly because wakambondibatsira ndo manzwisiro andaita not knowing kuti vanga vachirevei. But if that's what she meant, she's entitled to say whatever she wants, despite the fact that Bruno ngarambe kurega kuramba chitekiteki namai Jeremiah. Bruno iwe mwanangu haungarambe chitekiteki namai Jeremiah munhu wemukadzi. You can't keep on taking navo mai Jeremiah taking namai Jeremiah munhu wemukadzi. And kana wadzidza kupa mwanangu kana wapa from the heart, you don't have to keep on reminding munhu kuti paya ndakazombokupa paya ndakakupa iwe zvauri kutogara ndezvangu handitoona. Then zvinozovita sokuti zvinobva zvavhara purpose yacho wakabatsirana yekuti sokuti wakapira show off hauna kubatsira from the heart because munhu anototya kukomenta ka kuti nokuti ndakapiwa hembe nasisimeli saka handikwanisi kukomenta even pavari wrong kuti ndinodzati muri wrong apa my sister handimaona because ndakamupa wrong hazvidiwo kudaro handitoona saka ini ndikutaura both sides handina side dzandatora anditaura both side ndosaka ndati vese vari wrong. Bruno uyu munhukadzi wari kunetsana naye handika wari kugwa naye chisiya zvakwana handika zvakwana nokuti shuwa zvinobva zvavhara purpose yako takaomberera maoko pawakabatsira handika tikaomberera maoko tikaomberera tikati aiwaita zvakanaka because vanhu vakawanda vakangoita chip in vanhu vakangowanda vakangoita chip in vachingopindira kuti vazame kubatsira nenyaya yesishoni yanga iripo handiti but takatokanganwa isu kuti takavabatsira takatozvikanganwa zvotinaanalyzewo mastitu matine hatitomboiti mafeelings tongoti ndo zviri kurira content mindation vanhu ngavatore bhegi handiona so hatirege kuramba chingozodarowo munhu ivowo mai Jeremiah chisiyai pamangwana makabatsigwawo handiti maona mapindurawo pamamuchida kutaura but word racho kuzoti caut manje rinobva rapinza nomwe munhu anga asiri involved munyaya iyi hani muri kuona ndosaka maiti tivazopindawo because vakakubatsirai vari ipapo ndo paposheka dai varamba vachituka navo varega tasina basa nazvo uye zvimaititi vanga vasingambopindira vanga vasingambopindira shuwa vangopindira pangonzi kauti pamwe pese vanga vakazvinyararira iye Bruno anodenha too much. Bruno asi right andafiridzwa pitpot marimwe ziro akatanga kushoropodza vana mai what's mine mai Rokadi vanga vakazvi vari masvingo vari kundozvifarira nemhuri yavo wedha vari kugara muzvirungu zvehuku ndezvavo handinoona iye ari kupinda papi iye Bruno anokanga kuti aendwa street kid here akatobatsirwawo namai titi then akanetsana futi natandasa uyayo Bruno achimuti bhedhi rangu chichi ndoda bhedhi rangu ane kunhu kanobhohwa Bruno ameno zvangori so ngaarege tsika yake Bruno yekunetsa nevanhu just because ndakambokubatsira ndakaupa headboard ngatengese maheadboard ake asapa vanhu kustop. And sisimeli mimi vanhu ava vese munovaziva and I believe kuti mune mukana wokutaura navo vese handiti handide manje zvokuenda kuseri manje unoona problem handidi kuenda kuseri kana nangoti kana vanga vari mai Jeremiah dei vanga vari papa tavakwidza taidi tanguvaudzira pane mai Jeremiah zvakwana kana Bruno yanga aripo kuti aiwa taikumbira kasani taikumbira zvakuceasefire ngavaseparate maissues because kana wabatsira from the heart nhasi tikanetsana zvatanetsanirana handioni kungonofanira kuzodzokera futi kumashure kuti apai pani pambokubatsira because panguva yayo ana Bruno I think vanga vari kusaidi vachita mai Jeremiah was sexually abused handiti vachitodai and then now ina dzina chandaona manje unoona
pamwe pacho kumwe kwacho ndisingatooni imwe yayi handinoona manje Pamela ndakablock akaini naningikiri natetemi kare saka handioni chero pakakomendwa haina ndazvandoona ndakazviblock gwana midhi paya pavanga vari paanga ari admin wakati block isu wakatoti mbanya kudhara saka tizotoona isu tinongo zvamune matozoposta imana Pamela isusu nemasede nyama hatigoni kuona tiri kublock view handitoona saka panonetsa ipapo andiona so ndingadi kutaura zvinhu ndisina kuona asi chandoda kungotara ndichiye kungoti pose kutaura chokwadi vose varipo varipo here maJeremiah vacho tiitaurwa vachisiye matambo mangwana 31 ende izvozvi kutaura chokwadi kuda izvo nhasi havavati ndibvunzai timu randaive naro kuDurban vabvunzei handiti vakanga vachiti vakatukirwa here tikuDurban paya takapinda bhizi yekuvanyaradza isu makomenti avanaavazonzi naLouisa tukaiwo bheki tukai bheki kuti mufile bho tukai vachitokochiwa ndosaka mana ndati makutukawo bheki ndosaka mana ndisakomere kuti ndakuona makutuka bheki ndatondivhundutsa kuti vakugona kutuka because vaichema handimoona pamwe vasina kusimba vasina kusimbatiza aiwa pamwe vastrong unoita uchitindivara ka vajaira Larissa kwai musamise regai chidai so chinozonesha ndechekuti vave hwani majeka vanozoshungurudzika ndo chinonetsa vave hwani vanozoshungurudzika anzi simeni vakutora saidi ramaititi izvozvo ndo zvakaipa zvokuti iwe unoda kutotora saidi apa patese ndikuzati kwamaititi ndakablokwa kudhara andika handivaoni ndakablokwa nakudhara kunamidhi gore riya saka ndozviona zvanyora ndozviona sei chimbandiudza iwe wacho kuti ndatora saidi wakamboona komenti yangu kupeji kwamaititiwe wakambondionawo pe komenti handikwanisi kutoona kuti handitooni saka handitozivi kuti randoona nderiya rimwe riri kukura rakanzi maititiriya ndo randoona rakaira maitis diaries handivoni akazviblokekwa kudhara isu saka ndoonepi ndo zvakaipa kuti mudheva zvamungori neutral one vanambotora saidi vanambotora saidi nditori neutral handionini even vanhu vese takwira hapana kumbotora saidi rekuti zvoni ndiri kusaidi kwaBruno kana kwamaititi kana kwaja chingoti vese vari wrong especially maJeremiah naBruno vese vari wrong ndepengopinza munhu asiri munyaya chete pangoitotang ivo kana vakavashiwa both wrong Bruno namaJeremiah because vakudhipitsirana handimona ndikanyatsotaura pakutanga kuti ngatisiyei pamangwana ndikaudzawo Bruno kuti iwe Bruno haungati wandibatsira uramba uchingondiimba everyday kuti ndakakubatsira saka fangu kutaura iwewe nyaya inenge ichipisawo ivo vane content monetization vari kutodawo $5 ziri kubuda ipapo pana suka vari kutoidawo ndandangotaura wani Bruno munhu anofanira kutonyanya kumiswa ndiBruno handimona nenyaya yekuti Bruno ari all over Facebook yese anenge achingomhanya kwese achingoenda kwese itandasa mairokadia ishugeta royal mint vese ndiye angori right anoshora vanhu but iye tichirangarira history yake yaitaura pachiti ndaizoshanda kuti ndikagara kuSouth Africa zvichitambura ndikarambuka nehama dzangu zvikaita sei achitambura handimona isnot kuti everyone akatotanga kutoitaura pano Bruno mwana wedu pano isu handisinokuona akatanga wachitotambura akatanga nechii pano handimona history yake sinotoiziva sana mai vakanga yakatisanangurira pano handimona tonyatsokuiziva saka ini pakazhinji kacho pandinomuona handizvitori serious because ndinoona zvinoita zvaanoita namabridjo anotamba vese anosivana handimaona but ndozona vachiita senge kakudhisana handimaona vanhu vatopinda nemwoyo wona vachiadvertiserana saka pamwe pacho ndozvitonochimutati kuadvert yeshop handimazvona but iyi pekutanga ndombofunga kuti ndizvozvo pane royal mint makuseni ndatogaya kuti aiwa advert pandatozoona tiva kudzikisana kicho ndipo ndatoona kuti iyi nyaya iri serious pekutanga ndachingoti all along aiwa iadvert manje achanga achinyora kuti ndiamotenga masofa pakati ndatogaya ndifunga kuti advert Bruno is all over. Anongono ataka vanhu vese achishora but it's not ati bless you one day. Muno mwana step yake yekuba nayo. Rega ndimbokutorai bheki mbichana. Muri kuziva here panyaya yemadhezi aibatsirwa iwayaya. maJeremiah futi vakambotukisa snake. Muri kuzviziva here? Snake ikaramwa sopa.
ndosaka ndichidataura wedhiore kungoti pamwe pacho maybe tinorasikedu nekusaziva asi kutenda kwakangotinakira kwakangonakavo. Munhu uyu ngaave grateful zvezvo. Taurai. ndokumbira kwaumbotaura ndichangosvikawo ini ndinoda kungokomendawo panyaya yamai Jeremiah naBruno vese vari wrong, but inini hangu pandiri kungoshora mai Jeremiah ndepekuti hazvirevo kuti munhu kana ukabatsirwa zvakureva kuti hauchakwanisa kukomenda pane zvinhu nekuti munhu akubatsira, but inini handisi hangu amai Jeremiah, but amai Jeremiah ngavazivewo pekutiwo vakambobatsirwa, nekuti that time kutaura chokwadi pamberi ende newedhi ravataura kuti kauti mukada kunyatsotarisisa that time mai Titi naBruno vakabvuraudzwa, I think vakaitwa 2 days vachitukwa every day. Saka wozoona that munhu iyeye ari kuuya achikudhisa pabasa rako. Guys, kana zvikanzi hanzi chii kana kuti chika, isusu tine hama dzatinotobatsira, nehama idzodzo dzikazoda kutipengera ka unotopenga kuti but munhu angadaro, munhu wandakabatsira wandakabvisa mumukuku ndikamuisa muimba yezvidhina, it's not like kuti unenge uchirwadziwa, but unenge wakufunga kuti why is it munhu wandakabatsira akunditreata like this. Ipapo vese havo vari tatikurega shei panapa, tachikurega uchiti vakadzi vakuda nyaya, tachikurega chiti kufara nevamwe, but zvawakutuka zvinyadzi rino harisi peji rezvinyadzi wangu, ndofunga mapeji ando zvezvinyadzi unomasiva handitika enda ikoko panapa tinotaura nyaya idzi, because dzichitotaura nyaya idzi ndokutandara kwedu, handiri kunzwa ndokutandara kwedu, nyaya idzodzi dzevanhu dzenyu idzodzidzi wese still zabuda masi titotodzitaura handitika, because dzedu munongotaurawo, saka zvokuti wakutuka vanhu zvinyadzi chirega ndichikublokera izvozvo panapa itwe izvozvo, harisi peji rezvinyadzi, endai munohurira munoita zvinyadzi ikoko block hande mberi. Alright, ndezvandangotaura kuti mai Jeremiah havarambidzwe kutaura, but even timing chaiyo sisi Medi pane pamwe paunonyatsoona kuti iyi nyaya haisi kuda inini, then iwo mai Jeremiah wapiwawo maybe basa remaheadboard, dai vangoadvertisa maheadboard avo vasina kuita kakudhisa. Inini zvangu ndaona kunge vaita kakudhisa futi paadvertise yavo yavaisa iyai, dai vangoadvertisa headboard yavo zvotongopera zvakadaro. I don't think kuti Bruno handizive hangu, I don't think kuti aivatuka ini, but kuzoita ngokuadvertisa uchidhisa ofuche pane nyaya iri kutotenderera futi yemaheadboard yachona, ipapo I think vatadza timing. Hatingaudzire munhu zvekuita kupeji kwake, but ipapo pakanganisika vatodhisa because vanyora kuti hanzi munhu ukaita low self esteem unonyanyorwa nevakadzi plus ukanyanyokutamba nevakadzi. It was just directed to Bruno no matter what. Ndodhisi manje iyoyo ivo vanhu vobva vati kuti Bruno ari kwese kwese, ndosaka ndiri kutaura kuti pese pakutoshekwa pose patadziwa ipapo. After that havana kumirira, after advertising yeDC iyoyo havana kumira, vabva vaenda futi kunoposta futi vachiataka. Kwai uyai mufolowe namufollowe fungai mutisiyo, kwai ukoko munopombonoka mutaura zvinyadzi, saka vanofarira zvinyadzi vaya kwafungai uko makafolowa makainda kana mauya pano todzikama, handidzi ndepe vanhu vakuru modzikama tonyatsotaura, kana tapedza hamoinda kodambura zvinyadzi muriko kwafungai uko handitika hanzi right. Asa kana hapana ndadona dona aiwa, but amai Jeremiah pangu vachitika kuti vangu vachireva chiya, ipapo ngava pajekesi, because vazongoisawo zvaona maititi. I don't think kuti maititi vangu vachakomenda. Amenovu zviri kunzi ndo vatanga maititi, nandakuona pawatanga maybe paripo, regai mbomira maybe vachauya nemascreenshot vatiratidze kuti maititi ndo vatanga, but pakauti apa ndo pazonzi kana makuti kauti makutotuka kanesu. I think ndo zvavahakira sawa maititi, but nyaya iyi both maititi na Ningirini namai Jeremiah vanga vasiri involved. Hawo Bruno anga achitukana newanga achitukana nawo, ava vatu vanga vasiri involved. Handisi kuziva kuti nyaya yazoescalata sei kuti izodai so. Right, uyu anonzi mani meka daitira kuedha, but inongoti edding iri kuramba. Ndiganimbotirai vamwe futi tione, ndiganditirai keeping it up tinalisa timboona kuti anopinda here. Nguri ndabvirira vamwe mapeji mamwe ari kutoramba kupinda, vamwe ari kupinda, vamwe ari kuramba. Mino zviri kufamba sei? Mapeji ari kuramba, but maprofile anopinda. Lisa mapeji ari, sorry wagona ndakanganwa. Peji ari kwiri guys, peji ari kwiri yene profile yako peji ari kwiri. Ganimbotirai temba apinda manje peji ari kwiri guys, sorry. Right, muono wemunhu rume timbonzwawo. Wamamoyo. Mamoyo muri sei kwa hanzvadzi yangu?
ndabva ndauya ndine headboard iri kuoneka here. Inangwa ndiona asi vamwe ndifunga vanoona, vakakwira havaoni asi comment section inoona. Ina handisi kuiona. Okay, anyway, wamamoyo ngatitaurei chokwadi. Yes. Royal Mint naBruno watanga kudhisana tese, taswera tichitoita fan over it, tichitoisawo tichidini. Mai Jeremiah naBruno wakambowa shamwari neshamwari, wachiswera wese. We don't even know zvaimboitika muushamwari hwavo. Kamwe Mai Jeremiah wanenge wakatodyiwa wakadini wakasabata. So Mai Jeremiah ina handiwazivi zvangu, asi andishamisa ndechekuti kune wanhu wakaita sana, let me give a very good example of my friend Zuwa anoita analyzing yake, ozoposta anyatsokuanalyza, aita imwe analyzation yakapenga, wese hawana kubatwa. Yes, azongopinda Mai Jeremiah ndopavatangira nyaya. Then mai waBruno ndo pawati iwe wanga usikafanira kunge uchikomenda, hanzi you burn mabridges kudini. Ayewa. Asirizo. Uyu ndo paazoti pamabridge ipapo, amwe acho anga asiri mabridge asi ari macult. So mai waBruno semunhu mukuru paona kuti panapa vana vari kunetsana, wanga wachifanira kunge wakanyarara, nekuti mai waBruno dai wanga wari mai wari fair, watangira kuna Royal Mint kuti uri kuzviitirei, wobva kuna Royal Mint woenda kune munhu wese. Nekuti nyaya yamai Jeremiah iyi inisusu ina handiwaziva sati izivi kuti zvakafamba sei zvikadini, but what I know is vana Bruno wane system yekutora vanhu vari vulnerable, kuti wakaona kuti vanhu vakadaiwo wotowashandisa vachiwana chini, mari. Wawana mari kudaro wawapa tunhu twavo, masofa iyayo nemaheadboard anenge kuNigeria, wachidini Temba ndiri kutokutaurira chokwadi. Then ukange wapa inini Tetemeli makabatsira wanhu wakawanda. Pamwe pacho ndaitozomboti Tetemeli wari kuswera kufonera nadhiraivha webhazi kuti mwana azofamba sei, azodini. Pane mwana muchifambira nyaya yokudhiraivha kubva kunana Rustenburg kuenda kunana Boxburg kudini. Handina musi wandakambokunzwai muchiti panapa ndakamubatsira. Mukada kuzvitaura zvavanhu makabatsira imimi pano, tingatoswera the whole day, hatina mbokunzwai muchidaro. Kana manetsana nemunhu munonetsana nemunhu mobloka nazvopera. So iyi nyaya yekuimbirwa kunzi nekuti ndakakupa chakati haufaniri kuchataura, ndakakupa sauti mumba mangu saka hauna kana mvumo yekutaura. Wanhu waya wanhu wakambowirirana kusvika palevel yatisingazivi. Saka pakuwirirana kwavo inini I don't want to lie, ini handinoti mai waya kukomenda kwawaita hawasi wrong. Wakomendawo sekumakomende anga achingoita vanhu wese. Wana chijandukwa waitoenda unotenga majira chaiwo kumashop, wakaita madesign wakadini, wese wawawa hawasi kutaura. Because ezvinezvika it cannot be nyaya yekuti every time Bruno is our big brother munhurume unoramba uchingoti uyu ndakazomupa mubhedha kudhiraivha kuenda kunotora kwana Tandaza, uyu ndikazomupa chakati, uyu ndikazomupa chakati. Zvinoita here? Hazviiti. Zvinhu zvinofanira kunge zvichiitwa navanhukadzi, nekuti izvizvi kana uchiti akutaurira wachoka challenge waifila, why ndichiti waifila, waizoenda kundoita damage control ukazondoisa rimwe juveti futi rine Nigerian gold colors, zvinoreva kuti waifila. Asi uyu
nekungotaura kwaita. You know, sometimes you can end up getting fed up kuti hey, ukangodai ndakakupa chakati nyarara. Ndichakuexaminisa pakazara pane vanhu 4 pakazara Mirai pane vanhu ndiburuke 3. Kudai. Alright. Remember ndakakupa chakati. Kudai remember ndakakupa chakati. Saka munhu haachakwanisi ezvinezvika ndikakutaurirai kuti ivo mai iwawo hameno kwawanza advertisai maheadboard. It means watowanawo mangu mashamwari asi kune ma-unfinished business awo akuta nekuti ukanzwa wakusvika pakutaura kuti argaindisiyane nemi wanhu emimi kunenge kwakakabviwa kure ende havasi mwana mudiki. And the other issue yekutukirira munhu uchimuudza zvokuti hanzi threesome what. Remember kuti vamwe vacho mabackground avo ane ma-10some aine ma-10some. Vamwe vacho mabackground avo wana chaiwo wakaenda kuma-court of law vachinzi vatumira mapikicha vakashama. Saka dzinyaya idzi dzavari kuitirana idzi hadzina kunaka. Inini handidi kunyepa. Inini ndiri kuti regai munhu ave ne-freedom of speech. Imimi sisimeli makabatsira vanhu vakawanda imimi. Handifungi kuti pane vanhu wamunoholda for hostage. Isusu taifara tichiuya kumaevents amaironga ende akatibatsira zvokuti ende akabatsira vanhu vazhinji vanhu vakakura because of you. But you never hold anyone for hostage kuti timani iweyo because waiuya kutii yangu. Saka kana ndikangotukwa chete haufaniri kutomboti upindire. Unofanira kungonyarara. Aiwa, we don't do that. Bruno, mirai mukoma temba timbonzwa wamenge rambai muri pepapo. Taurai henyu my sister. Yes, nyaya itika like zviri kutaurwa naKola ari kubva kutaura izvozvo izvi kuti kana wakabatsira haufaniri kuramba uchitaura. It depends nekuti wakabatsira uchida here kana kuti wakakumbirwa. Kune kubatsira kwekuti unenge watokumbirwa kunzi please ndibatsirewo like zvatangoona tese paiswa screenshot. Ndibatsirewo because you do this and that. Unenge usitori mukati mekubatsira but then wotofila sorry kuti okay regai ndimbatsire because she is in a situation. Wobatsira then tomorrow zvozomuka zvakutaurwa zvakanzwa iso. Then panyaya yekuti vanhu vakazobatsira vakawanda kuna vamwe vanozoya kuzobatsira kana nenyaya yekuti ndingabatsira so I want to override ningi nenyaya yekuti akabatsirawo. Munoziva it's not like vanhu tinenge tichida kufila like tiri pacompetition or kauti yazotaurwa iyo kunzi iye yanga iri kauti ochi. Zvinotaurika nenyaya yekuti unenge vapakati pevanhu so you choose kunenge kuchitwa your bread buttered kuti kuri nanoku this one because wabatsirwa kane vanhu vakawanda. Like ipapa pataurwa zvaitwa pakazoya naSimeli mukabatsirana mamavhi vakauya kuHaiti kwakaendwa chichi. Unenge wakunyatsochudzwa kuti but kuna Simeli I will benefit more than this one. Handiti. So zvimwe zvacho zvinhu kana wakambonyatsobatsira munhu chaiko you feel that way kuti munhu ngaangotendewo. Kutenda kwakanaka muupenyu kuti ndakamboitirwo ngoziva pekugumira so pazvinhu zvaunenge uchiita ngozivo pekugumira. It's good mulife. And zvinoita kuti vamwe vanhu vanozoyo vatida kukubatsira varambe vachikubatsira. Vamwe vanozoramba vachikubatsira because vari kuda kufinhura nhingi. Ndosaka vachizodzokawo. Vamwe vanotongokubatsira ubva watongosiyana newe. So munhu unenge uchifanira kuziva kuti apa ndakabatsirwa because ndakakumbira. Plus panyaya yavanhu vazhinji vakadhisa wedweka vanhu vanga vari vashoma vakamira nemukadzi uya. I myself I felt sorry for her ndichitokomendawo kuti it's said yo sorry my guru hey chichi but today unoshamisika. Bruno ari wrong nezvaanoitawo dzimwe nguva. Baba vanotombopinda nemoyo. Vanopinda kutoti vanototi nemo marova kose Kola. Marova kose no favor no what vari vapakati vabata kose baba vanofamba nazvo vaya. So nyaya iripo yekuzonzi like pakauti kuti mai vapindire zvazvichitaurwa neprevious caller kuti vapindire ichichi.
tinonyatsoziva kuti vanhu vaya vanoshanda vese ndisemabudiro aita mascreenshots like what I said ndo zvakazoita kuti mai avo vamhanye kumwana kuti please batsira, then wobuda uchiti it's a cult. Even dai murimi call, how do you feel? Even dai murimi. Yes. Okay. And Kola, you know what, Kola? My titi, she's feeling used because ukatasa pa comment yao yavanyora pamaposta ao ndekuti isusu vekauti tisuve kubatsirwa tichishandiswa vanhu voita right voenda kutanga kuti tikauti. She's still used, she's touched. Ndambokupa example yekuti imimi Bruno namai vangu ine relationship. Ko kana paine zviri deeper zvamusinga. Ishuwa here mukomatemba kuti vanga vane relationship. Mukomatemba kana paine zviri deeper zvacho like the way zvazviri kungotaurwa so munhu ngaangovutaure zviri dhipa zvacho because as it going hapana chekutombochengetedza. Kana uchiti kwakunzi threesome iwe uchiti alright ndakarepwa inini au kuti vanhu vese vazive kuti aiwa there was something more than this. So even kana kuri kuti vakandipa iPhone vakandipa couch watch, I end it because we had this beside what you guys know. You put it out there. Yes, saka kana uchiri kuzvichengetedza uchiwandiridza but iwe uchibheshwa left right and center and uchiuya uchitaura zvimwe zvinhu. Why can't you just be honest kuti this that and that? Pane kuti mukoma mungangoti zvenyu pane something behind. Do you know kuti mai Jeremiah ndivo vakasendera mai titi vachiti ndikumbirireiwo kuna mukoma Bruno? Do you know that? That's why ndayiona screenshot iyoyo ndosaka ndapatauro ipapo. Inzwai ndati mai wapindira hawo asi 1 or 2 hours ndiri kuti panenge paine unfinished business yakaitika nekuti mati mai vaifanira kutsiudza vana of which mai have feelings also nenyaya. Do you know pakubatsirana ipapapo pane kubatsira kwekuti I want to help nepane pamwe pekuti I want to do it because there's no one who is doing it, so I'm going to do it. Mai pakatukwa vanhu vese ava pana mai family yakabva kutukwa pana Bruno 2 days ago. Mai wakanyarara havana kudaira havana kukomenda. Aiwa asiwo ipapo muhanzvadzi yangu Temba tarisaone Bruno aituka pakaundura infeti pakataura Bruno zvamairoka andika madha havana kudavira nezuro paitaura naRoyal Mint madha havana kudavira nekuti madha hapana pavanga wapinzwa. Ngatione nyaya indiri kumira pakati sesa muono wangu nhasi pazonzi zvanga zviri zvekauti ndo paapinza vanhu tuka apinza namadha because akabatsirwa nevanhu 2 akabatsirwa nemunhu 1. Okuti madha ndo vakatoenda kune munhu kunokumbira because ndo vakavimba kuinbox. Ndosaka vazopindawo panyaya izvi. Mamboona here vana kupindira vaionawo drama kusora zuva vana kupindira vaionawo drama but apa pawedhi rekuti kauti apa ndofunga ndora vaburitsawo mumateresi. Aiwa hamuna kunzwa here mai wachiti hausiwe unofanira kunge uchikomenda. Vadaro because vaiziva zvavakamuitira what she did kuti nemwana wavo wacho zvaakabenefita from them. So munoziva ndosaka tataura kuti people you should know where to end. Dzimwe nguva hakusi kuri kuti uri kutsiurwa kanodini. Guys, loyalty is just needed. Kungogara somewhere far without even kuti kungoizviitira zvinhu zvako zvisinei now, like the way she moved on. She could have keep on moving on without interacting with these people. Ini hangu ndichidona guys. Ini handakudona guys. But ndoda ngoti mai Jeremiah ngavazive pekudrowera line. Inini ndinongoti paya mai Jeremiah vakatukisa madam boss varivo futi vanga vari wrong vaendesa kuti ma screenshot kuna mai Titi. Mai Jeremiah ngavamire panzvimbo vasangojambe kuti zveshe ezvinezvi vakutukisa mai Titi manje vavapinza. So vakuti chikola, let me answer you there. Antunoona like ipapo vakaendesa ma screenshots kuna mai Titi. So my Titi she's feeling kuti pane zvakaendeswa futi ma screenshots kune vamwe vanhu. That's why she doesn't want people kuti kana vabva kwauri you be doing high jump. But that is the truth also. Haungati uri kuneni uri kuna ningi uri kuna ningi. That's why ndataura kuti she should have keep a distance. She's done with them, she keep on never anenge achida wakasarwa.
Right. Pinda taurai tinzwe. Kola pinda hello. Hi, Sis Mary. Hi dear, how are you? Which family say? Much. Ndazvisirizvi ndapinda nevidhio ndasingandopinda nevhidhio iyo. Yeah, muri sei? Ini nangu handina zvakawanda zvekutaura, but ndoda kungoti Bruno akaita zvakanaka, akadetsera. Kudetsera chinhu chakanaka, ende zvaanoita zvakanaka. But dambudziko hwani raanoita, kana uchinge wabatsira munhu nemwoyo wese unoda wokuzvisunda chaiwo kusundwa kuti ndinoda kubatsira, haudzoke back uchitanga kutaura kuti dai pasina inini, dai mbamene musina chakati, dai pasina inini, dai usina chakati. That's very wrong. Kana ivo Mwari chaivo havawedzere pakadaro. And then kuna Mai Jeremiah akabatsirika zveshuwa. Ende akabatsirwa nguva iye. Bruno namai vake vakamira naye zvechokwadi ende vakavhungurudzwa mumastreet umo vanhu vaya vari vaviri pamusana paMai Jeremiah. Mai Jeremiah ngaadzidze kuappreciata. Kana uchinge wabatsirwa, usatarise chinhu chakaipa chawaitirwa nemunhu akakubatsira. Chero abvumburudzwa, you are there kumira nemunhu iyeye achibvumburudzwa nekuti wakabatsirwa. Tisatarise zvinhu zvakaipa kana tichinge tabatsirika, tarisawo chakanaka vedu wongoappreciata. Inini guys ndandakaomerwa, asi vanhu havakamira neni. Chavadairira paipai Mai Jeremiah chii, nyaya yanga isiri yavo. Dai vasina kutombodaira nyaya isina kutomboenda kwese kwayatozosvika uku. Saka Mai Jeremiah, tsvaga chakanaka chawakaitirwa naBruno muupenyu hwako, wongotenda naizvozvo. Zvese zvekuswera uchatuka uchitifitseko uchadii, hazvinei nebasa rese, it's not necessary. Hamene uri munin'ina kana kuti mukoma, ipapo dzora mashoko ako mwana wamai. That's very wrong. Bruno, you are a man and unobatsira society yeZimbabwe. Zvakanaka zvisingaiti. But please hanzvati, stop kudzoka uchirimainda vanhu kuti dai pasina inini. That's very wrong. Because chikuru ipapo ndichitsigira nemikola ipapo because Bruno hasati apedza kuita charity work. Achiri kukontinya. Ndakamona zuro unoyu musi unoyu achipa vanhu chikafu paChristmas, towards Christmas apa. So munhu wecharity Bruno totomukanda kwatiri uko. So ukabuda futi mangwana uchiti denda ndisina kukupa kana denda ndisirini. Andi munoona. Chero mangwana kabuda achinopa futi chikafu. Munozati zvinhu vanoita zvinhu zvakaipa, vachitedza kuita zvinhu zvakanaka. Vanosiya zvakanaka zvaari kuita, voconcentrate nezvinhu zvakaipa. Handi maona. So ipapo ndoda kuti sani wangu agadzise ipapo. Munhu wecharity anobatsira vanhu. Kantika angarike kuramba chidzokorudza paipe kuti ndakazokubatsira ndakazodai. Ivo pamatotaura ipapo magona, Mai Jeremiah vogadzirisawo futi ipapo. Ndauda hangu Mai Jeremiah. Ini simeli nditoona kuti mukoma Bruno vanoda kubatsira vanhu vanoshaya direct, kwete vanhu vanouya vachikumbira. Mukoma Bruno vanozofila like he's been used. Kunga vashandiswa vanotoda vanhu vanotambura. Handiti munoona semunhu ari kuzvitengesera asina maoko, vomubatsira vomusapota, voenda kumacharity kwavo kuna Jairus Jiru whatever. Ndo zvinotoda mukoma Bruno. Zvimwe zvese izvi vanofila like vashandiswa because havazodi havo kuti maybe munhu aite move on. Pakaipa. Yeah, pakaipa. Papane munhu angachiti Ed. Right, akwira. Kola taurai tinzwe Kola. Kola taurai tinzwe. Sisimeli murse. Musheka njani? Tiripo. Nangu ndoda kungopawo 2 cents dzangu. Inini hangu kutaura chokwadi zvaitwa naMai Jeremiah asi right. Mai Jeremiah uyu maititi vakabvumburudzwa mumastreet nanaKetina vachitukirwa kubatsira Mai Jeremiah. Nhasi Mai Jeremiah vakutanzi a group of cult. That's wrong. And kuna Bruno futi ndoda kutaura kuti Bruno kana abatsirawo ngaasazo uye uchidza munhu kuti iwo dai pasina ini kubatsira kwandakakuita ungadai uyu usinaka uchigara pasi kana kuti chii. That's wrong also. But Mai Jeremiah aiwa ngava uyu mangwana vanhu uyu vanozvivharidzira mablessings. Vamwe vanhu vachada kuvabatsira havazovabatsira because vanenge vachiti
uyu munhu uyu tikamubatsira mangwana anozomuka achiti zvakati. And also mai uyu vakabatsirwa madhayaris achinzwa zvakadaro kuti vakandibatsira vese makatumwa here, vanonzwa wese akabatsira anonzwa sei vachitaura miromo akadaro. Ndo two senzo dzangu idzodzo. Right, thank you very much Kola. Inasada tomboona zvimwe zvamakutotsara sandaona maposti ose ndangoona 1 dzekutanga dzichatombozoona dzose. Right, tonako Kola ndise vamwe. Okay. Sisimeli. Right Kola zvise. Ndiri right. Sisimeli ine ndoda kumbotaura. I remember pakaitwa inonzi premiere ye-Lost in Ashes. Jeremiah maenda nawo ku Cape Town, I don't know, Cape Town, Durban, I don't know where. Vatina kuenda navo vakauya ku Durban. Vakauya, yeah, I remember. Bruno ane post yaakaisa pamusoro paMai Jeremiah, inga isinaona. And then pakati pesa apa anga achingoisa mapost. So whatever happened nhasi hazvisi zvinhu zvanhasi chete, zvinhu zviri kutobva kumashure. And I believe kuti Mai Jeremiah pavaresponda kana kuti pavazoita zvavaita zvinhu zvinenge zvichibva kure zvavanenge vachibotla up. Vaisa reaction yavo. I'm not saying she's right, but I'm saying kuti Bruno has brought this kuti zvisvike pazvasvika ipapapa. Kana paakutaura kuti I think pavataura kuti cult, I don't even think she meant mother. I think anga achitoreva kuti munhu kana wandibatsira saka woita zvese here zvaunoda neni, unotaura zvese zvaunoda kwandiri ndichingonyarara here. I think that's what she meant. But because social media yakazara vanhu vakawanda vane pfungwa dzavo tinointerpreta nenzira dzakasiyana, zvazopedzisiro zvangoincluda mother, but I don't think Mai Jeremiah pavataura paya vanga vachiincluda mother. Ungotiwo vanhu vanenge vane maonero avo. But Bruno is all over, like mama previous callers have said. He uses kubatsira kwaanoita vanhu kuti aatake vanhu. He thinks iye ari above everyone, that he can just say anything to anyone asingapindurwi, which is really not fair. Mai Jeremiah munhu anotorwadziwawo. Nyange wakandibatsira but ukaramba uchindiabhuza ndoti wakandibatsira, ndoramba ndakanyarara here. Ndo mafungiro angu nemaonero angu. Right. Thank you very much Kola. Thank you nemono wenyinga munhu ndari kutaura zvakazvimirira zvari kufunga. Right. Kwamwe Kola chaura itinzwe. Sisimeli ndini ndakudzika. Alright, pane umwe anga aripo apa minochaenda kupi? Minochaenda kupi? Alright. Iri kuti connection failed. Yatove network yangu yakunetsa. Yatove network yangu yakunetsa. Yeah, hello Kola. Hi Sisimeli. Yes Kola, kuti sei? Aya, munozwa ndida kubata masaidzi ese. Bruno munhu wechirume and ari bully. Munhu iyoyo wekuti anofila kuti ndikaitira munhu chinhu ndakusilenza for good. Even ndikazoya ndichitaura whatever chandataura about you, you have to keep quiet. Nyaya yake yakatangira mai pavasina kuenda kunosapota ningirikini. Junior, I'm trying to aid you. Ndikuramba. Ndingoti aid. Taura Kola. Mai pavasina kunosapota movie. Remember Mai Jeremiah wakabhukwa kudhara South Africa. Oh yeah, papa panyaya matickets were already bought long time ago before papiswa date reningikiri removie. Yes, saka uyu akabva ati mai mungori kwese kwese munagara nzvimbo 1 kuratidza kuti angatori nebitterness yekuti why maenda kuSouth Africa ipo paruda premier yemunhu akakusapota yakakusimudzirai. Ndo pakatanga bitterness ipapo. Also ava vana kudaira ndo time yamanga minawo kuSouth Africa pakazomboita live kanga karipo kaya makazoita minawo, but I could sense zvangu kuti ndo nyaya yacho iripo yaari kutukira mai avo. Saka mai uyu kuzoputikawo kwavaita nhasi munhu waane bitterness yoti wakambondituka ukandibata ndikakunyararira. Saka nhasi pabudoyo headboard vanga vakuretaliate. Okay, vanga wanawo pekubatirawo Bruno. Yes. Saka vabatira kudaro vaona pekubatirawo. Then mother manje vatanga kukomenda because varwadziwa kuti iwo ungadaro mwana wangu kaafter ndiye akakupa mubhedha neuyu, because mukazotarisa even mascreenshots awaburitsa haana kuti ndikumbirirewo kune mwana direct. Ataura kuti ndikumbirirewo kuvanhu venyu
Yes. mai ndobva vaenda kumwana wavo because ndofunga wakazvionawo semunhu mukuru kuti aiwa vari kukumbira zviri indirect kuti ndienderewo kuna Bruno. Saka ndozvavabatawo ndobva wayabva wakomenda mucomment section. Saka vadaro ava vana kudzokawo direct pacomment yaMadha kuti aiwa zvamakaita inini I'm not happy pakadai. Mai Jeremiah vazoenda kuri kukomendiwo yemunhu ari mucomment section abva ati take out. Already Madha vanga vatokomendawo kudhara. Maititi vanga vatokomenda kudhara. Saka ndozvazovabhowawo. But vese vari wrong. Mai Jeremiah, even munhu akakubatsira sei, akambokuyambutsa akakubaya musiso, vakagona pavakanyarara pavari kuSouth Africa. Ende nyaya yacho yakabva yangopera. I feel kuti dai zvizvo zvavangoita futi ipapo kuti uyu pauya achitaura zve3 chidai vangogona kungonyarara futi. Vangadai vagona. Uyuwo mukomana uyu, it doesn't mean kana wabatsira ende mukaona vanhu vese vanoda kubatsira, vanhu vaanoda kuisa pamepo. Haaende kunobatsira munhu ane zvinhu zvake kudhara. Anotsvaga vanhu vari vulnerable vekubatsira kuitira kuti mangwana vanhu vanongoramba vachingomuti inga wakazodai so ende kana akupa chinhu akusilence. Madhawo aiwa hapa kuzoburitsawo zvinhu zviri kuma-archives. Dai vanhu vese muchirwa paFacebook muchiburitsirana zvinhu zviri kuma-archives akomanaka. Vanhu vaitarisa kupi? Vese vari wrong zvavo. Mai vatadzwa kuita semunhu mukuru. Ava vava vari 2 ava. Hey, I think ndo 2 cents dzangu ipapo. Right. Thank you very much, Kola Marova Kose. Thank you very much. Kola Mwapinda, hello. Hello, Sinel. Miss Murise. Ndiri bhome se. Muche muchi. Yeah, zvizvo zvaidata zvakawanda zvacho zvazvoka it been said, but yeah. Bruno asangira pana Bruno. Bruno unhu hwake hwekuti kana apa munhu chinhu, he now owns you, like he have silenced you for good for you. Don't have to say anything chiro pakaitika anything kana even ukangomenta something mumastreets chine chekuti ana someone wasingalinge naye watoo mhando. It's so bad. Ngagare nezvinhu zvake kana asigari, because right inini pandaona ma-screenshots aya azopostwa hauna Madha vatsamwa pavataura kuti Mai Jeremiah kuti ndokumbirawo kuti munditaurirewo chero neeni kambani yamunonzwisisana naye kuti ndiite sei ndiwanewo kana zvimafenicha izvo zvizvi I can advertise. Pane panyorwa pane pfungwa yekuti ndinoripa nekuadvertisa. I mean 2 or 3 advertisements amene zvavataura. Zvinoreva kuti it was in exchange business. Saka kuzoita kunge munhu unofamba mahara ndizvo futi zvavakazoita futi kuna tandadza izvozvo. Handinokona. Munhu anenge achitaura ndinozoadvertise. Vakaadvertise vakatenda vakatenda personally vakanamata vakapfugama vakadi. What more do they want? Kona vapinda mune noise. Kona vapinda kuita ipo nene noise. Ndichitaurawo here sisimelo muri fine but already ndotokutika nenoise. Alright. Inini hangu ndine maonero angu andiri kuona ari different hangu, but ndikuona hangu sekuti I think kushayiwa kunenge kune dambudziko, because dai Mai Jeremiah chaiva vane hama dzinovamirira anything havaimborega Bruno achivabvisa zvaari kuita zvizvi. Bruno has been abusing that woman for a long time. Hatizivi zvavanofila, hatizivi kuti repe yachona kana kuti ndechokwadi kana kuti chii, but kana iri chokwadi inenge chimurwadza munhu, because you are reminding the person every time. Hapana chirwadza sekumbunyikidzwa usingadi, and then from there people otanga uchadambe nacho every time. Every time Bruno angofunga anything about Mai Jeremiah ndozvaandosirivira anyora kuti aimimi vekurara nevarume vatatu, imi vekudai. He is always writing those things. Saka pavapindura nhasi, I don't even blame you zvavataura zvokuti count. That was 100% demo rekudzorera kutukwa kwavaniko every time. I don't see anything wrong kupindura kwavaita Mai Jeremiah paya, because that woman has been, kana pane vakadzi vakarepwa vari mukomekisho vanokudza kuti zvinorwadza. It's very painful to remind was something that happens to you each and every time. And the people are playing about it and making it like it's a joke or something like that. Saka kupindura kwavaita mai vaya handichomboni wrong yavatoita kapa vatogonesesa. Dai vatoti zvinenge zvevaroi here kana kuti zvamudimanikidza kudaro. Because that's not right. Haungarambe uchireminder munhu same chinhu chakaitika kubva kare nakare charozama kuita forget about it. Ini dai Mai Jeremiah iri hama yangu chaichai ndaitoramba nditopindura unoita zvakasimba. Because that man is abusing that woman. Let's not take advantage of kuti munhu akabatsira munhu. Everyone anobatsirwa, but let's not take advantage. That's not right.
He is abusing that woman every time. Last time vakanyora post yekuti hauna kutenda chichichi, but mai Jeremiah vakanamba vakati tikaenda mapost vamuzati vakatenda one. What else do you want? Aida Jeremiah, kana aida mai Jeremiah ngati utaivaida mai Jeremiah. If you wanted more, you must say it. You must say it because that's too much. Right. It's too much. That's what I wanted to say. Thank you. Yeah, thank you very much, Wabantu. Thank you. Hey, Pakaipa. Right, caller? Hi, Sismari. Yes. So ndaenda kucontribute to sense dzangu panyaya yamai Jeremiah naBruno. Ndona kunge dakarawo rakabvira kudhara zvaizvinoitika kumashure uku but zvisiri kungobuda pamhepo. Vanhu vanga vagara vasiri kuwirirana. Ndo zvinhu zvakanga zvagara zviripo. Kupera mazuva aenda mai Jeremiah akafika pepe. Pakangotanga kubuda nyaya dzavangotanga kubuda. So ndofunga mai Jeremiah pavazongoona nyaya yeheadboard ichitenderera vazongowanawo pekuita sei pekungotaleterawo. Yanga itoriwo marketing strategy yavo yavatoita ipo paipai. But otherwise wo mai Jeremiah wachona vanga vachifanirawo kuita sei zvinhu zvachona vanga vachifanirawo kunyarara. Naiyewo Bruno zvinhu zvachona haafanira kuakira. Kana wangobatsira munhu nyengo mangwana akazokubetreya unofanira kungomusiyawo oenda, haufaniri kuda kurwa nevanhu because havasi vese vatinobatsira muupenyu vanotenda. Takatombobatsira vanhu vakawanda umwe anouya Bruno achitenda. handisati ndamuona ini. Handisati ndamuona kana arimo ndichamuona. Kuna umwe munhu anotenda sesimele kuti ukamubatsira anotenda umwe munhu haatendi. But kana munhu achinge asina kutenda ingoziva kuti vanhu ndozvavagara vari. Iwe kana wangoita nemwoyo wako unongoziva kungoti aiwa ndaita nerudo rwangu. Zvine zvinenge zvichizoitika zvinenge zvisina kunaka but vese zvavo vari wrong. Ndozvandakuona panyaya iyoyo. Alright. Thank you very much, caller. Caller varipota right on. Sisimele maswera sei. Ndaswera maswera sei. Inini panyaya Bruno ndinofunga kuti sometimes Bruno anojoka kana kuti anoita zvemaskits asi asiri kuziva kuti ari kutorwadzisa vamwe vanhu mukuita kwake ikokoko. Yes, then mai Jeremiah inini ndinofunga hangu kuti maybe semusingle mother pamwe vari kutomhanyisawo maworks avo but at the same time maworks avo anogona zvanhasi but kumberi uko vanhu vachatya kudhila nawo because hazvisi nyore kuti wabatsira munhu panguva yake kutambudzika ozokupandukira. Vari kutoratidza kuti ndo trend yavo because pekutanga vakaitira snake mother vakatukisa snake mother pafacebook. Kechi2 vakaitira shamwari yavo Cynthia vakatukisa Cynthia nevanhu. Now maititi vakuti eckout. Alright, I could agree with her kuti eckout, but zvinhu zveCout vanozvida zveimba mavo. Ngavatakure zvinhu zveCout vodzosera Cout zvinhu zvavo vosiyana nayo votuka vasina zvinhu zveCout mumba. And I think ndo contribution yangu. Right. Yeah. Pakaipa. Thank you very much, caller. Hanzi zvinhu ngazvidzokere kwazvakabva. Nokuti kana zviri zveCout haungade zvinhu zveCout ya iri kukora muto nyai. Right. Hello. Muri sei Sisimele? Mushe kanjani? Mushe. Ini nangu maonero angu panyaya iyi dai. Ndeyekuti munhu kana uchibatsira out of the goodness of your heart. Munhu wega anenge aine opinion yake when it comes to something. Iye Bruno akaposta mubedroom make. Saka torege here kutaura kuti pane mubhedha wakusvika kudenga, mubhedha waSolomon kana kuti pane mahandbag akadai so. And why are we neglecting the fact yekuti murora wedu haasi kugadzirirwa furniture mumba? Hanzi hakuna mawardrobe kumba ikoko. Hakuna kana panhu pekuisira zvinhu. Wazvionepi izvozvo? Wazvionepi kuti hakuna mawardrobe? Tazviona. Tazviona kwaPamela Tamira uko hanzi hakuna kana furniture mumba macho imomomo. Hanzi hatombovakira vana iva, hakuna kana mawardrobe kana chii. Asi anenge achingopa vanhu mafurniture for free. Mukadzi wake sei asiri kumuvakira kumuvezera nenge rikine mawardrobe.
nema chest of drawers and stuff like that. Zvinotonyadzisa shu. Hakusi but kuti naikola iwewe unoda kuti kumba kwaBruno kuite kwako ere? Andi anoita zvinoenderana nekumba kwake. Ungati hakuna hapana mukadzi asingade mumba makachena. Ngatisanyeperane. Ende aiwa iripo anopa vanhu furniture for free. Iye Bruno wacho anoveza achipa vanhu mafurniture for free nekudi ngaavezere mukadzi wardrobe nevana wardrobe nemachest of drawers. Wakambokuenda here kumba kwaBruno? Zvatotaurwa kwaPamela Tamirango kuti ndo zviri kutoitika. Ndikutotaura. Aiwa hakuna kuti makuwa ichokwadi because kana muri kuona pane kona yabuda yanga ine mahandbag. Yanga ine wardrobe. Mahandbag waya ari wardrobe. Imba yake chaiyo hainyatsoshongonedze. Bedroom racho chairo haina kakadzati. Kekuratidza kakuti ndivo muvezi vefurniture. Nopatuti kadzati wadivisa mubedroom mako iwe mako mune kadzati here? Tiri kuda kuitira muroora wedu kadzati. Zvakaipe. Marasika imi yapesonal iyi aiwa haisi personal ka anditi mukadzi waBruno muroora wedu. Toda kumeka sure kuti muroora nevana vakagarika zvakanaka. Nanga ndisina kuziva kuti une ukama naye. Ndokumbirawo kumbopindira kora musamupuke imi mumba maBruno mune furniture tombomona achidya rumba make. Imi tinombomona achidya wana ari mumba make. Anenge ari mumba make here kana kuti anenge ari kumba kwamadhamu? Anenge ari mumba make. Mumba maBruno munayo furniture. Imi saka imi anenge asiri kumba kwamai vake here? Vai tikutaura noti kumba kwamai vake titoramba make. Munozviziva sei kuti mumba make? Aiwa musadaraska. Kwemimi mukuziva sei kuti hamukumba make? Kola makungoyoingiri nawe. Takaona evidence yemubedroom vakomana. Kora muda Bruno imini ndikutozviona. Aiwa ndabasa naBruno zvangu but ningirikinika takaona evidence yekuti aiwa mirai ndikudzai kola inini sekuona kwangu mumba maBruno makanaka but mukungoda kuti zvinhu zvake zvimecheswe chete. Headboard urimo, mubhedha urimo, mazorongedzwa wani zvakanaka, mabuda wani zvakanaka. Vana vanga vakatogara bhobho, mabhega aya yabviswa isowa wardrobe. Kungoti provisa. Kokuzoisa chiteji bhete pink pakati pemurume nemukadzi chokwadi. Chii chakadaro chinenge ngozi? Imimi kuona mauya muri matoni zvakaita murume. Ngatise mavideo kwemabhedroom ebizinesi. Sisibeli, please. Misai vamwe kola. Vamisei, please. Nyaya yangu ere kana kuti takutochinja topic. Hatoda kumboona pamwe mungadzidzisawo Bruno marongedzero amunoita menyu. Tinodzidza kubva kwamuri sokona zvinonakidza kuti mimi mukati. Aiwa asi iye akadi kutanga afunga before atora picture kuti engo yakadai so. Akutiratidza zirumu rese riya kana pendi chayo yemumba haisi kuonekera zvakanaka. Mabhegi anga ari mufona muya magumbeza aya zvinhu zvavo zvakango no. Wala hamuna kurambwa naBruno here? Handina basa naBruno ndinomudi zvangu. Kora miswai ndosaka tati imimi chilidhai by example tone menyu first. Tozonyatsoti ini ndinogara hangu panze handina hangu mapicha ekushowa but ndangoti handiti akuchinja subject. Aiwa topic imimi muri kuti hanzi mabva mazonyepa futi kuti hanzi mba maBruno hamuna furniture. Sikole ipapo mangoratidza kunge kakusaya nyatsoita mushe because Bruno swanga shai wardrobe mba make.
mubedroom make mubedroom make matakaona imomo picha yaakatiratidza makola ari kufona. Please don't call on the number yamunoziva ndiyo foni kuitsa live. Makola ari kufona ndimuri kutokatisa live iyoyi, musafone pafoni inoyi ndoyi andiri kushandisa kuita live. Namba yamajaira foni yacho ndoiri palive, saka musafone. Taurai aiwa miswai mese muri tu aiwa miswai bedroom miswai picture yatakaona yemubedroom yake yakaita sei? Describe yaikola vechikadzi. Alright, inini mina nitaure kusaidi kwangu. Mumba maBruno mune zvinhu zvakanaka but haasi kugona kuzvimechesa. Because headboard yake yakanaka, makala yake akanaka but maybe haasi kugona kuzvimechesa sekuona kwangu inini. But ndikazoti zvinhu zvake zvakashama. Mahandbag anga ari kukona uko nechichi. Mahandbag arida kungoiswa muwardrobe chete ndo zvaarida kungoiswa. Mahandbag arida kungotorwa oiswa muwardrobe. Zvangofanira kuti inini kola munatora azobviswa aiwa hapana wardrobe azobviswa nhasi kungonokandwa kuserufu. Zoti maakutoshaudha maakupopota tiri kuti isusu munhu ane staira yaanoda mubedroom make, iwe ukanoida zvekurongedza mabhegi paunoda as a nation aiwa as a nation taramba. Handiti ndambenge iwe wanga wachitaura ndakanyarara. Bedroom yemunhu handiti ndeyake, anoita zvaanoda mubedroom make, akairongedza zvauri kuda iwe muchiri maBruno. But isusu tinoziva mapostori vari vanhu vakachena zvekuti handu vanopfeka zvinhu zvewhite, zvinhu zvese ndezvewhite, zvinofanira zviri clean 100%. Postori zvake zvineine bedroom yake, chinamato chake chineine bedroom yake, hazvina zvewhite ka zvinoreva kuti havana ruchina. Havatombotinoreeka zveuchina kuzvirongedza. Because pese apapa sei mahandbag anga ari mukona kana dai vanga vaine wardrobe. Masocialites akawanda. Kola unoziva kuti masocialites akawanda. Dai panga paine wardrobe muroora wangu aisa mahandbag momo wardrobe. Hapana wardrobe mubamuyama. Siya masiripasi ako panze iwewe kona sesiya masiripasi ako panze uchidi unodi kuti ukangobva kwabva kuisa masiripasi ako wardrobe wakagara pasi. Ini wangu akandivakira kanhingika paside pedoor pandichingopinda mupandiroisa masiripasi angu pakanhu kaikai. Vanhu weimi kola imi. Hapana. Ndiri kungotaura mafacts kaini. Nai. Ngatitaurirane mafacts. Because hatikuda kuti muroora wedu hatikuda kuti adzvanyirirwe. Hatikuda kuti adzvanyirirwe, hakuna zvakadaro. Anofanira kuvakirwa. Anoabhusa mukadzi. Bruno abuse yaari kupa mukadzi ndeyekuti mumaster bedroom hamuna wardrobe, hamuna machest of drawers. Makaone mamwe marooms angu handisandambomaona, mamwe marooms angu handisandamaona. Wadi kumbodzidzisa vanhu zvakaita bedroom yako. Ini ndira kuratidza zvakaita mangu, chitiratidzawo zvakaita mako, tongoratidzana todzidzisa Bruno adzidzawo kubva kwauri wewe. Aiwa but subject of the matter handizirini ka subject of the matter. Isusu tiri kutaura nyaya yekuti pamanyepa ndepekuti Bruno haana wardrobe. Ini ndo pandiri kupokana nemi pekuti muise opinion yenyu nezvaBruno hapana ari kukurambidza. Waiona here wardrobe? Ndakaiona. Even masofa arimo pamaBruno. Imi mauya muchinyepo tanzi maBruno. Aiwa izvezvi tiri kutaura nezvemumaster bedroom. Maiona here wardrobe? Pamamuchiti furniture mamutaura chimini muchiti mumba maBruno hamuna furniture. Mamutaura furniture ipi? Ndati mumaster bedroom wardrobe
Ah, matiri Iye kwamabhurungu akakuudza kuti hanga mumaster muna fenicha bedroom ndiani ndazviona kwezi? kwapamela ndozvamataura. pane vataura kwapamela zvezvishuwa ichokwadi kwataurwa nevamwe Une vasikana makuhwa iwe. vaimboshanda iko. Pane vasikana vaimboshanda Une ikoko. makuhwa mahombe chaiko chaiko iwe une Aiwa makuhwa akati. Miss Wai. Pane vatotaura zvezvishuwa kuti vaitoshandako. Mumba imomo muroora wedu ari kushungurudzwa. Hamuna kana fenicha. Hembe dzevana dzinenge dzichingowaridzwa pasi pafloor chaipo mufunge. We need to stand up as a nation for our muroora chokwadi. Hakuna Isimeli zvakadaro. tikutoona kunge tarasa nyaya yedu namainini wakadhakwa. Inini ndikufunga kuti nyaya yatanga tichitaura ndeyekuti Sisimeli, and I think you are very right, kuti Bruno ngaachimbomira, Mai Jeremiah ngavamire, because they both have a lot to lose nekunetsana. Hapana zviri kuwapa. Mai Jeremiah vachadawo futi vamwe vanhu vokudhila nawo. Vamwe vakutotya kuti tikadhilana naMai Jeremiah ko vakazofuma vachiti taurira Rafu. Then Bruno ngaamire kuita majokes pazvinhu zviri serious, because I honestly believe kuti Bruno munhu wemafanisi. Kana zvese zvaanatandaza zvaaitaura zviya zvokuti tsvaga basa tsvaga chii, iye kwaari anenge achitofunga kuti majokes, but I think people take him too serious. Saka iye I think adzidza chidzidzo chake kuti kana uri kuti uri kuita zvekupa haufanira kuita majokes nezvinhu zviri serious kudaro, kana kuti wozotaura zvinhu zviri kumashure kuti ndakazombokupa, kana watopa furatira. Then Mai Jeremiah kana wapiwa ngawatende. Ndofunga pangu vanhasa Sisimeli ndambozama. Aiwa ndizvozvo. Thank you very much Kola. Dona henyu ndisasaoni kuti uyu ndeupi apa. Then singasasotooni. Right. Zviri pano anikisi. Right. Ini ndonomba hangu Bruno anongotaura sematauriro anongoita munhu wese, but zvake zvinozoto ende inini panapa paFacebook pane chinhu wani chandakaona guys. Inini ndega ndakachiona. Chinhu chandakaona ndechekuti munhu wese anoenda close namaititi enemy vanhu vese kazhinji. Akangoda kuti akosera anobva anzi akadangotadai nyaya yaMai Jeremiah chaivo ivo Mai Jeremiah pawakaitora nyaya yavo iyoyi yethreesome, Mai Jeremiah vakatukwa vakanzi vanonyepa havana mbonzwaro zvakazenge iswa mumwe takatochemawo nekuchema tikati this is sad. But the moment yavakangoita kunge vasudurwa kuna maititi vakabva watanga kunzi vaitaura chokwadi. Saka pamwe pachona inini ndinoona kuti munhu amaititi Bruno ari kungovengerwa nzi ari padhuze namaititi. Mirai muone Bruno aitonga ataka kutukana namaititi muone kuti vanhu vese vari kumutuka vanozomutuka. Right. Okay. Rigatione vamwe vachada kutraya kuti ndiedhi. Vamwe vacha kutodona. Mirai tione. Vamwe vari kungodona, vamwe vari kungoregatione. Yakaoma. Taura kwashi. Wadataura. Aiwa ndinozopedzisira ndaundurwa nevanhu venyu pano hapasi pekuzoda kuchachereka pano hamupazive. Vanhu kwaro iyo yaendere wanga ndichita naye majokes uya ndiye anga achitonakidza. Adona. Manje vanhu vane mapeji hamukwiri guys. Vanhu vane mapeji hamukwanisa kukwira. Vane mapeji enyu hamukwanisa kukwira. Peji harikwire. Panotokwira munhu ane profile yake. Peji harikwire. Ukadaura nguva kutaurisa unopedzera kunzi kora bvapo dona ndikutrai kutoedha vanhu apa isi toedha rega nditrai umelisa timboona futi kuti inokwira here. Ombokwira kapaya. Yakunetsa idza manje. Yati uyakwira. Right. Taurai tione Kola vakwira. Sisimeli maswerati handatodzoka futi ndandichida kutaura parunzi naKola. Vanhu vanovengera Bruno kuti ari padhuze namaititi.
Okay, so mukanyatsotarisa like zvinhu zvichitanga izvi nyaya dzana mai Jeremiah whatever idzi vanhu vaisabelieve handiti from the beginning vachiti he mai Jeremiah chichi vachingotaura zvaakutaurwa nemascreenshot but mai Titi ava vakamira nawo kumira kwavakaita nawo mai Jeremiah vanhu vaibhesha mazuva chaiwo vachitaura vachidini pavakazokumbirwa kunzi vachibatsira because munoziva kuti pafacebook apa pane zvimagrupu zvingoripo zvatinonyatsoziva tese kuti ichi chigrupu ichi so at the end vanhu vanenge vachiti saka mai Jeremiah vakabatsirwa nemunhu votadza here kuenda kune vamwe vanhu guys let's be honest nenyaya yekuti zvine magrupu haungoendika kune kumwe kwaunenge uchinyatsoziva kunozokonzeresa like ipapapa kutaura kwazvachitonzi mascreenshot akazobuda ekwanhingi uku kwaSnake family akuendeswa uku handi inyaya yekuti unenge watomixa vanhu pane vamwe vanhu vasingafaniri kusangana because panosanganikwa papa vanhu vanopedzisira vakutaura zvimwe zvitiri vanhu after all no one is perfect handi munoona so kutaura kuri kuitika kunzanzi uyu vanhu vanenge vari padhuze namai Titi ndosaka Bruno achivengwa chichi zvinokwanisa kunga zviri zvechokwadiwo futi zvozokwanisawo kunga zviri zvekuti Bruno anenge achizvitsvagirawo ega because naye Bruno anotaura haana filter tsitsimeri Bruno haana filter haamiri anotaura hapana munhu anodonzi ndikakumbira ndozotanga kunzi mangwana ndakupa saka uri kutofuta nenyaya yekuti wadya sadza rangu uri kufuta nenyaya yekuti ndakupa mafuta nhasi uri kugulowa nenyaya yekuti wapfeka hembe yangu guys it's not fair it's really not fair so zvimwe zvacho Bruno anozonyanya zvisiri zvekumbonzi anovengerwa kunzi mai kana kudini iye pate zvake hatorina filter anozvitsvagira nyaya mastreets muBruno. Right. Izvozvo, thank you very much Kola. Kola mwapinda taurai tinzwe. Hi Kola. Anyway, I also just want to say my mind also. I'm not going Tukukunzwa but you are a little bit faint. Okay, sorry. All right. Hello. Pardon. Kola vamwe varipota all right one. Kola vamwe varipota all right one. Yabva yavadonedza ndini yavadonedza vanhu vanga vakasenda mari kwese sendai futi sendai ndokudza 3 vekupedzisira motaura tobva tanhingirira tobva tanorara guys mangwana it's another day at least taibata mangwana totouya nedzimwe tatoibatawo inorohwa ichapisa simbi regaitione andiri kutaka kuedhausha open network wadzanai mira tipedzise 3 vekupedzisira tione teresa nhoro iri kuramba kukwira wai kwemwana wakafitira kuita live kupi kwaBruno ndidanewo veduwe uyapinda saka igona pinda right taura haidi yalepi Ripo murisei mushe kanjani handiripo ndikuratidza vanhu ceiling ndozoroswera ndakufambiswa headboard muroni Sisi makati zvenyukola comment section how are you diswaga regai ndimotaura ungoti ndandisati ndapedza kutaura kauzotaura ameno zvaita yangu svikomita ndiri paya saka handida kutombonzwa yadonedza vanhu vese ndifunga network yadonedza vanhu vese chitenga taure kutaura taura sise ndaichingooda kuti pachinhu chandadzidza 1 chiri paproblem ina Bruno handiti ini ndine
problem naye panyaya yekuti munhu wese waanenge abatsira mulife make handiti anozoya futoti nekuti ndakakubatsira. That word sisimeli nekuti munhu wese abatsirwa ugara uchitwa here muranda mukati meupenyu hwake kana wabatsira munhu. Is that right? Bosoza kuti ukabatsira munhu we forget and move nelife yedu hatisinei nazvo, tamubatsira zvapera zvatopererato. Ndozvaanongofanira kuita iye munhu anoita zvecharity anobatsira. Kana achibatsira vanhu vake nemwoyo wese, why achizoti kana paitika chinoti nekuti ndakakubatsira ndakazodai. Dai taidaro tinenge tichazokwanisa kubatsira vamwe vanhu here, kana kuti vanhu vanenge vakutotya kuuya kana kwamuri sisimeli kuti tazoita dambudziko because vanenge vachiziva kuti mangwana muchadzoka moti we nekuti ndakakubatsira. Okay, aiwa dziri munzeve tiri kunzwa. Because kana munhu ndabatsira munhu handirafaniri kunge nchiti mangwana ndikakona ndoti aiwa nekuti ndakakubatsira musi even next year ndokuramba uchingodzokora uchindifungidzisa zvandakakuitira kare nazvawakandiitira kudhara izvozvo. Aiwa hatidi kubatana for granted kuti ndigare munhu ndiri munhapwa nekuti ndiye ndabatsirwa nemunhu. Hazvisi right. Namai Jeremiah ngavambozivawo pekugumira. I think ndatombavasendera kunhingi kwavo ndati aiwa iwe chisiya nokutuka kuti ukechinyarara. Siyana nazvo, focus nelife yako mai Jeremiah, ndozvandamuita. Alright. Alright, chichi boss simeni. Alright, thank you very much. Rekatimbodzwa next varipa next Freddy. Ndini kanda kupinda. Maswera sesisimeli, how are you madam? Vanhu vese muri pano munofara here zvakanaka kuva pano. Chandoda kungotanga kungotaurawo muono wangu. Asi I think pamwe ndogona kungotukwa hangu handizive. Inini maonero angu ndeyekuti Bruno ngaatomiswa zvekutomiswa zvekwamaimiswa isisimeni. Ari kudherera, ari kutora advantage yemasofa ake, mapuranga ake ari kupa vanhu. Ngaagare nezvinhu zvake kana achiziva kuti haasi kuda kubatsira vanhu nemwoyo wese, kana achifila kuti iye anozofila kunge anenge ashandiswa kana kuti aitwa sei, kana kuti zvake zvokuda kuzoimpawa munhu waabetsera, kana achiita malive ekuda kuimpawa ngaangoita malive ekuimpawa, asinei nekuti munhu wambomubetsera saka wakumukonorera kana kupota uchimutuka nekuda kwokuti wakambomubatsira. That's wrong. Nekuti takabatsirwa navanhu vakawanda ende hatisatamboona vanhu vanouya vachikuverengera each and every day kuti ndakazokudai ndakazokudai. Sisimiri munomboziva mai Jeremiah vaya vakasimba nekuti mai vaya vakatirorewa naBruno kubva rini achiita masikiti navo achiita mari namai Jeremiah. Ngatitaurirane chokwadi Zimbabweans. Musangoti just because avamai ava vari vulnerable, just because amai ava vari padambudziko kuti vakabatsirwa, saka haisina sei here just because akabatsirwa. Pesa panga akanyarara asingapindure iwe, achiitwa chimwana chitoko, achiitwa chimwana chakanungwa mubhini, achiitwa chimunhu chisina kukwana, achitukwa left, right and center. Achipostwa. Iko zvine nokuti apindura toti aiwa. Bruno muroyi, amai Jeremiah muri kutaura chokwadi. Muroyi ane mwoyo wakaipa, ane usimbi. Swaga manje. Uchiona manje. Pano manje hatikwanisa kuita manems akadaro tichipapa. Anditaura kuti tiudze munhu kuti muroyi panapa izvatikwanise. Chimirai ndikuratidzeyo. Alright. Chimirai ndikuratidzeyo why ndikusapota zvataurwa namai Jeremiah. Zvakaipa zvacho zvamati tisataure. Onai zvaakaita paipepa akanotora mubhedha kunonzi kuchiuko kuna Natandaza waakapuyirwa mari, akabhadharwa mari, asi mubhedha waaiziva kuti mukadzi uyu wanga uchivatwa nemukadzi ane mimba. Kwakunotora vana mbuya hanzi vakauchira kudai vakati tinokumbirawo kuti usatore mubhedha uyu wambovatirwa nevana. Azviite mukadzi uyu ane mimba. Achingobva kunotora mubhedha uyu ata problem nemimba. Yanga yakungokanganisika mukadzi uyu nenhumbu yake. Ndibvunza ika comment section ndikunyepe.
anga akungonetseka nemimba yake, akamboita kunga akunoita miscarriage, akamboita kunga akunoita sei, agara ari muchipatara left right and center. Iko zvino izvi imba yatandaza yakatoparara nekuda kwaBruno, nekuda kwekuti hatizive kuti akanoita semubhedha iwoyo. Ungati mubhedha wawabhadharirwa mari wonoutora bheki. Aiwa, ngatitaurani chokwadi asikana. Bruno ane utsinye, Bruno ane mwoyo wakaipa. Usadaro Bruno. Waakuda futi kuparadza mai Jeremia vagara vari vulnerable nechekare. Zvakaipa. Saka indongoti aiwa Bruno, ngoma ndiyo. Inini mai Jeremia ndinemi, this one I will stand with you. Kana muchitoda mabullets musambokumbire kana ruregero kana kuita sei. Akajaidzwa mukomana. Enough is enough. Thank you. Pakaipa. Kola vapinda hello. Hello Sismeli. Mushe Kola. Yeah, Sismeli, ndopo 2 cents dzangu regarding nyaya iyi. Partly ndinoagria nezvataurwa naSwaga. Ndotangira pana Bruno. Bruno, reason why vanhu vari kunyanya kupepeka paFacebook regarding Bruno ane rafu. Bruno unomunzwa achitaura kuti inini handina rafu but ndinotaura chokwadi. Haakwanisi kusafesa zvinobuda mukanwa make kuti aziye kuti zviri kubuda mukanwa mangu zvinoafekta umwe munhu zvakadini. Bruno ndiri kuona kuti anenge ane kakujairira and anenge ari kujairira madzimai kunyanya. Saka Bruno anofanirwa kutomiswa. Because ndazoona panga kutuka Royal Mint akutanga kutaura nenyaya yekudzizvoni tanga unoroorwa nemurume nechi. Zvekuti unoona kuti zviri kubuda mukanwa make ndibusinessman auya kotengesa mapuranga yake heroyo kana kuti zvato zvimwe. Katikakola paubusiness munhu wofuti kani mafeelings. Hatingati businessman hafaniri kutaura kazvaanenge achifila. Aiwa, kana uri businessman kana uchitengesa zvinhuka anofanira kutomboita customer care skills. Pane Saka wotsvira mukati here because vanhu vanotaurira hasi macustomer vanhu vaari kupa zvinhu waari kufila kuti he should give them advice. But is his advice, is it appropriate? Iri appropriate because it has to be done. Vanhu vangani vari kutambura munyika umu muZimbabwe. I don't see that is appropriate. I think Bruno ari kuabuse vanhu vari vulnerable. Vanhu vari vulnerable vacho they should stay away from Bruno because everyone knows. Vai vachienda mangwana vobva watanga futi kutukwa. Aiwa, vamwe havana mavoice, vamwe havana mavoice. Saka asina voice ndiani because vanhu vane mapeji ekutombokumbira nekudini. Vanhu ngatisangodoti Bruno akashata vanhu ngatishande like nyaya ndomaonera ndiri kuzviita. Anyway, ndatombopedza kutaura futi. Ndandichingobvunzawo. Alright, inini ndiri kuona kunga Bruno ari kuabuse vanhu. Haana mukanwa Bruno. And then ndichitarisa pana mai Jeremiah. Mai Jeremiah, I think she went to an extreme. Mai Jeremiah tichitarisa panguva yavakauya iyi vachibatsirwawo futi naBruno namai Titi. Vakanga vari panguva yakaoma. Vachiroswa nebitterness, family left, right and center. But mai Titi vakauya vakanovabatsira patime yavanga vachida vanhu. Vachipiwa magrosari, vachiita sei, nhasi vakufuma vachitaura kuti it's a cult. Vakanganiswa ipapapo zvisingatomboiti. So I think way forward yamai Jeremiah, since vari kutaura iwo kuti it's a cult, I think mangwana makuseni chaiwo ngavatore furniture yese yavakapiwa naBruno unodzorera. Because I don't think it's fair. Because vapfurikidza mai Jeremiah vapfurikidza mwero. And I think kana ari umweni munhu asina pride vanofanira kutoapologiza kuna mai Titi because zvakashata, because mai Titi vachizvuzvurudzwa nekusapota kwevaiita mai Jeremiah, vachikwira vachienda kukoti namai Jeremiah kwemurume asina kutombovarepa
mangwana ofuma kuti zvoni itekoti ndopfungwa dzangu idzi but Bruno ndaamiswi Kola wati hana kurepwa ere wati wakarepwa. aiwa nyaya yamajeremaya takaiteerera haisi repi iyoyo because takanyatsa kuiteerera because ukanzwa munhu anotaura achiti iwowa munhu akadai namaititi wabva kudema uko uchiti I'm going to stand with my fellow woman. Wasvika your fellow woman ari kutaura kuti akapfekera yega nhengo yemurume mukati make. Where is the rape ipapa? Auditi zvinonyadzisa here apa maititi vari kuzviyiwa vachisubudzana netsvina idzodzo idzo. Aiva vakanyadziswa. But then handiti mushure mazvo akaenda futi kune vanhu vanosponsa bitterness yacho achienda out navo. Then ndo zvakatsamwisa vanhu avo. Zvimwe zvese zvinoitikawo but ndo zvakatsamwisa timu iyi. Zvakaitika izvozvo before. Aiwa tichitarisa pana mai Jeremiah. Ini ndichivatarisa mai vaya. I don't know ndineka kuona kamwe kanenge kakusakwana kari mavari. Pane something zvinoita kuti ngatirege kuvadhisa guys. Ngatirege kuvadhisira pano. Zvoita kunge tatosovhura platform yekuti vadhiswe vese. Ngatirege kuvadhisa ngatirege kuvadhisa. Sisimeli ini ndakwirira uyu anga aripo Fred anga achiti zvanzi Bruno ari ku anga achiti zvanzi Bruno ari kuabuse vanhu wati nenyaya yekuti vana vamwe vanga vakutoluza mimba. Vana zvanzi vairovana guys. Mukadzi akataura ega kuti ndakazobva because ndaibvurwa every day. Ndivanani vanorwa mimba ikaramba yakagara weduwe. So zvimwe zvacho ngatirege kungoti Bruno. Iripo iyo mimba yatokura. Mimba iripo but ivo vairovana ndosaka mukadzi aienda kuchipatara saka akazobva. Kurovana. Saka mimba inogara ere munhu uchingoshungurudzwa every day uchibvurwa uchistresswa pawakazvitakura. Kana chikafu chacho chinozomboshanda ere kumwana. So izvi hazvisinei nekuti Bruno kana kuti chii izvi vanhu avaitongoabhuzana pachezvavo. Mukadzi akuona kuti kutochengetedza mimba kubva pane munhu. Otherwise dai akatoshushwa zvekutoenderera. Right. Regai tinzwe kola vamwe vapinda vekupesira. Tichatsvaga mwana unovhura imwe life. Kola vapinda taura tinzwe. Ya ini zvangu Sisimeli ndinoona kuti pane munhu anonzi ane rafu kwete munhu anotaura chokwadi. So vanhu ndinoona kunge vanhu vasingade zvavo chokwadi. Ini semaonero angu Bruno handimuoni kunge anotaura chokwadi Bruno but chimwe chokwadi chacho chinoofenda vanhu kola. Yes, I agree with you 100%. But chimwe chokwadi icho chinoofenda vanhu sterek. Chimwe chokwadi kune chimwe chokwadi chinofa kungusiwa. Ora. At the same time angasara chokwadi ka. Kwanzi vati vakadongorera vari kundodongorera nepadhowa apo pamera kuzora kagara mota. Ndisi munohita ari kudziya singaiti mutondibhunetsa kubuda ipapa. Nechando chiri panze papa hita ari kudziya sei. So mukutaura chokwadi kwa Bruno vanhu vachinji havakude zvavo asi anenge achitaura chokwadi. Chimwe chokwadi chinoprovoka vanhu kutaura chokwadi. Zvakafanira kuti pana panengotaura kuti vanhu vanopema. Vanhu vanotobatikana. But chiri chokwadi topema. Asi chinotobatikana nazvo. Handiti waona. Asi chinenge chiri chokwadi. So kune chimwe chokwadi chekuti chinenge chiri chokwadi. Asi chokwadi chakasvika kumuridzi wacho. Achinyatsa kubuda zvakanaka achipa kungotaurwa. So chimwe chokwadi chinesafirita. So handiwana. Chinenge chiri unfiltered kunge chaBruno chiya. Achichi. Ya Bruno haana mabreak. Bruno anongotaura zvinhu zvingori straight. Izvo zvaanenge achinotaura zvinhu zvaanotaura. Haana mangwana anotaura chokwadi. Toya panhau yamai Jeremiah. Kana wakabatsirwa Sisimeli kazhinji kacho vanhu hazvitochikereka nemi makandibatsira nhasi. Ndatowo muranda wenyu wekuti handichatokwanisa kukosora. At the same time ndinofanira kuti inini kuappreciate kuti imi makandibatsira. Ndinofanira kuvewo nemabreak again kuti kana pakaita chimwe chinhu ndinokomenta asi ndichiziva zvandinokomenta. Kwete kuti unoti hanzi yanga iri cloud iwe wakabatsirwa.
takaona pafacebook vanhu vachitukwa chinzi maijeremaya nekuti yazopinziwa nakamuchacha yakachena nyaya yaya ikazove yakanga yako yamaititi nyaya iyi but nhasi amaijeremaya vamira vakati yanga iri cout. That's very bad sisimeli. Tisingati amaijeremaya vanga vasingafanira kukomenta novanga vachifanira kukomenta but une zvauno une pano kukomenta kugumirawo kubva kusiya ukasipese kuti akaenda akambobatsirwa kwete kuti unonyora kuti unonyora iwe nemamiriro avo akaitwa naisaya kuenda naukotobva unyora kuti hanzi yanga iri cout. It's very bad. Baba tonde murukwenyera Bruno zuro akaudza kuti huya mindi kwaigonogadzi naini ndakashaka kuti mutoda naini kwaida unorohwa ndakati ndizvabhuruno ka akamuudza zveshuwa ichokwadi chiri unfiltered haasi gonogadziva munhu uya kungopfekawo zvinhu zvakaita uyu handiti ndotrendi andori nemwana nemurume ndidzo katrendi dzacho dziriko mazuva ano ndidzo zvetrendi dzacho dziriko mazuva ano tiri kutozama kutoudzawo vana ava kuti musapfeke zvakadai but vandokuudza kuti trendi. Aiwa Fred ko paakaudza vana baba aro kana mairoka apa akavabatsira here asi at the same time simela tauro chokwadi chako asi chokwadi chita kunge unenge uchichinya so chimwe chino chiri chokwadi but chokwadi choita kunge uri kuchinya handiti maona singe chiri chokwadi mairoka chachiri chokwadi hachoka asi chachinika like ichizosvika kwatiri suvanhuka tinoona kunge wakutaura izvo wakuchinya because iwo wadiwo waapari nani asi chechiri chokwadi asi zvinopa vanhu shungu sisimei zvinokupa shungu sisimeli chimweni chokwadi chinofanirwa kutaurwa zvakanaka. Bruno ingadai akati baba aroka maybe apa paakudawo kuti kana kuti achitaura zvakanaka but matauriro ake they are very blunt ane kakudzikisira vamweni but akapihwa pasi kana tiri pachokwadi pacho handiti but kana chiri chokwadi handiti headboard vanhu vangu vari kungoitawo chokwadi chavo here as much as ini ndisimboo nhangu yakashaizvo vanhu vakataura chokwadi chavo vanhu vakataura zvangu vachionawo zveshuwa chokwadi zvatrendawo because vanhu vangotirega timupe test of his own medicine ndosaka zvatrenda zveheadboard hanimona but iye hake semunhu anogara chicreata content anogona kunge vanga achitoseka kuti ndatrenda ndamaketa remember business manager vanga vasingamuziva nitosa kuti ndeupiko Bruno wacho vonosangana nemasofa nemacheya handiti mazviona zvekutotengesa zvekudzi paspecially handiwaona so hatizozivi hedu but hai kune mikomende ndaona chinhu izvo pamwe Bruno akastaja zvake kuti kozi mabona kuti panga akarara pangarara nebhutsu pamwe angachoda kutotenda vanhu vobva vazvitora nemwoyo kuti ndo zvauri pamwe akatora mazibhege mukadzi wakakasira pasaidi papapa kuti atotenda isocial media. Aiwa Bruno, the reason why akarara nebhutsu is because Zimbabwe yanga ichidyiwa inyaya yakarohwa. Yes. But haana kuzvifunga manje environment yake kuti pari kutaridzikawo here kana kuita sei anga asina kuzvifunga. But sisimeli ngatibatsirei mhuri yeZimbabwe. Uyu headboard yaBruno ka guys inotodhura zvekutodhura hainombosata ye. Yakanaka mupachete mamuine china chete untied kuti zvinhu hazvina kuitwa pazvinofanira kuitwa. Headboard yaya kuona kwangu ininika inoda mubhedha wakakwirira honestly speaking haidi mubhedha yairi pasi unoda mubhedha uri pamusoro munoziva kana wakaita king bed yako kana queen bed yako yakakwirira kune mametress ari komazani akakwirira so ari fluffy so ari pamusoro iyoyo inoyatsokunzika inonogara nechepamusoro peheadboard so hanimona inenge iri level headboard yaya two zvimahedbag like like bedboard yakanaka but mba mamusina ngomirawo mamusina order mamusina order aiwa headboard yakanaka yamaiJaden ka headboard yakanaka wedwe kungoti mba hamuna order mukanyatsotariswa kuti picture taakufamba chaikuti awo kana kuti zvinhu zvingorimo chete hamuna kuiswa order but that thing is nice it's not that bad zviri kuitwa nevanhu veZimbabwe onzi yowe aiwa hano hazinaye kana headboard yamuitenge hanzi inodhura singa inodhura obviously inodhura
mangwana It's mudzimai true. ake anenge ari bhizi kurongedza mumba, mamupa basa. Eh. Anenge ari Ah, bhizi kuti dai atodaidza mangwana anti Joy. ngaatore Dai Aunty Joy, atodaidza anti yeah. Joy. Exactly. Anyatsokuitirwa ane good furniture zvekuti munhu yazvoti furniture yake inoda kuti inyatse nekutotsvaga maid vanoita kana vana I feel vati. headboard yayo inoda room bedroom yakafaranuka. Inoda Yes, a very bedroom true. yakafaranuka. Iyo haidi kuenda kukona. Muri kuona kuti headboard yayo yakaiswa kukona. Headboard yayo haidi kuenda kukona. Inoda kuenda pakati. Haidi Room kubatanidzwa. haidi kuitwa kukona kwayakaitwa kuti kukona uku hatirongedze hedu mudzimba isu hatiti zvedheko asi unongoonawo uchingoonawo inoda kuenda pakati chaipo chaipo yoita mubhedha wake iri pakati mune a very spacious room yekuti inenge iripo yoita kasaidhi stool kacho kumasaidhi odrop iri uko maokin kana inonzi mafitted odrop iri uko animaona otherwise kunaka yakanaka. Aiwa kunaka yakanaka hayo guys, haina kuzoshata like the way yatiri kuzoita vanhu. Haya vanhu vavhenge vakuita zvavo content tara chokwadi, it was just content though. Inoda a big room, a bigger room yakasununguka yoenda pakati dzivadzo dzakasununguka dzaidza room yakasununguka yayo ndo painoda ipapo. Guys, it's very expensive that headboard. Inodhura yayo zvekutoti tinotokwanisa kutenga mabricks kutosimudza kaflat. Vanhu vari kutimiswa. Zvinosiyana muchaiona semiraiti kutsvagira headboard yo iri mimba yakasununguka muchaona miraiti kutsvagirei ndakaiona somewhere. Wilo atoisa advert yeheadboard iyoyoyo nezvimwe atoadvertisa maheadboard futi Wilo edutainment well. Vanhu endai munoona, that thing is very nice guys. Kungoti mumba muya muri untidy chete. Atoisa advert iyo haana kutaura hake mataurirwo aitwa namaije. Aisina Bruno mukadzi akaenda kumusha Christmas. Hapana ikina munhu. Saka vadzoka nhasi ndazoona vana vavepo. Ndofunga vadzoka. Andigreta ipostise mabedroom yedu. Tinenge tisingarambi timudhisa here. Tichangotsvaga tidangokutadza kuti ini handangokutadza kuti yakanaka. Pane pandakaiona. Inini ndatoona paadvert yaitwa naWilo achitoaisa maheadboard achiadvertisa imwe kambani futi itoripo that headboard. Vanhu vakatangoti yakanaka but is the same yakangosvika kumadziro futi still. So yes, kuti yakaiswa kukona, iri kukona headboard inoda kusa pakati pebed. Pakati peroom kune space. Iri kukona yanga yakaiswa kukona ndosaka yaita yabuda somehow. Ndatochitatisa izvozvo. Andimona. Vanhu havakungoda kubvuma chete because vanoti Bruno anotaurisa, but guys that headboard yakanaka iri kungoda kuti vangoite matouch up. Vakadaidza Aunty Joy munozoida zvekuida mese munonomirira munotozoida chaiko chaiko. Exactly, kutonoiorder tinoita maorder tese seZimbabwe kaita uniform. Kana sinotaura here. Guys, tatandara vedu kubva ndibvechita taita 2 hours tiri pano ndakunogeza ndirare. Pane ari kuda anokwanisa kupinda live here guys, vanhu vachiri kuda kutandara 650 nguva dzinoidzi kuAfrica uko kwachena kuAfrica uko dzatove nguva iyi asi dzakuma2 kuAfrica. Hapana here anobaya live apa vanhu vati direct vanhu ikoko. Hapana here ari kubaya live. Hanzi vemachira kutaura kuti yakanaka. Aiwa kunaka yakanaka zvayo. Mirai mirongedzwe muone pangoita munhu anorongedza muchaiona. Ndakaiona somewhere headboard yapane pandakaiona chazoti pai pandakaiona iri mumba exactly yakatonaka zvokutodaro ndikatoti headboard ndakatoiona pane pandakaiona tsara chokwadi anoti for me mira Susan pane pandakaiona mira ndimbonyatsofunga ndandikuona itora pandakaiona pane pandakaiona headboard iyoyo. And I think it was a trial and error. Pane pandakaiona ichazivi. Pane pandakaiona kutaura chokwadi hanzi yakanakira imi yakandinakira. Guys, pane ari kunovhura live here panenge pasina. Pane ari kunovhura here tise vanhu ikoko kuti vanhu ndekwanhingi kuri kunovhurwa live. It's like hapana ari kuvhura live. Svaga usi kuvhura live here kwako vanhu vauye ikoko. Hanzi vadze vanhu vafollow page rangu rinonzi Money Maker. Uri kuitei kuMoney Maker? All right guys, uyu ari kunovhura live ndakumupina ushu.
uya kunovhura life hande tinosapota. Let's go and support. Tinoona hanzi ndakaona muswe wegonzo wabudikira. Baba tonti. Baba tonti. Right, Swaga ari kunovhura live, guys. Saka you still want to go and talk about this issue kwaswaga uko, guys. Hande tinovhura ari kunovhura live. Hande munodi hande munoona live kwaswaga. Hande munoona live kwaswaga nega. Guys, tikutanga 2026, guys. Let's start afresh, guys. Ngatiregerane. Atingarambi takabatira zvinhu 2025, guys. Takupinda na 2026. Ngatiregerere vavengi vedu kuti ati nevakatadzira kuti Mwari vatizarurirewo. Antika kana atanga kutitadzira futi totizazve. Andimona tongotizazve. Andimona. Saka lalari kuvhura live. Andika just go and support tinzwe ngati ine handikurudzire hangu kuti tipinde muna 2026 takabatirana nezvigumbu ndakadai. Andimona. So those who feel like vada kuenda unodini kuno kulive hande iko kulive kwaswaga ari kunovhura live and continue there. Guys, thank you very much. See you tomorrow. Tinenge tiripo maskati kutanga maskati kusvikira usiku tiripo. Ndotoenda dya, guys. Ndotoenda bika because ndakasuka nepower bank handichasumuki. Mangwana tinenge tiripo. Right, hanzi kwaswaga bod. Aiwa rudo munangi. Aiwa murudo munangi. Hande let's go and support. Hande tino support ikoko. Tongonodai tongonopfura onekwa hande tino support. Please guys, please I beg you. Handika hande just kungoonawo katirege kuramba takangobatirira. Isokostina atenge kuramba tangobatirira zvinhu zva2020 takupinda 2026, guys. Tazapinda denga ndizvo ndivasarese akana. Right, guys, ndokubatai mangwana. God bless you, guys.